edu tichinzwa isisuka nhoroondo yake iyeka Kumbulani Magaya kuti zvakazopera sei, zvakazoguma nepi, chii chakaitika, mafambiro aakaita, uyezve zvaaimba zvaienderana here nezvaakazenga akuita. Asi ngatiregei kungwarira kuti zvimwe zvizhinji zvacho kumashure kwenenge iri nhoroondo munhu anenge asati atendeuka, asi paanozotendeuka anenge asiyana nazvo. Right, regai timbonzwa kambo kaakatiimbira kano kanonzi chimwe nechimwe. Kumbulani Magaya. Chimwe nechimwe, chimwe nechimwe, chine nguva yacho, nguva yacho, ziva ine moyo. Chimwe nechimwe, chimwe nechimwe, chine nguva yacho, nguva yacho, ziva ine moyo, ziva ine takanzwa mafambiro vakaita vachiridza vachiimba nziyo dzavo dzese kumashure uko vachibatana vachivamba chikwata chavo chavabati vaJehovha nemabasa akaaita kuti anga ari muvaki chaizvo. Ndo rinova basa rake raakangoramba achiita iroro achibatanidza nekuimba kusvikira zuva rekupera. Zvisina yazvo marotereka regai panapa ndibva tangosimudzira munin'ina wacho Abisha Gibson Magaya achitiudza isisuka maringe nenhau yewanano yake, wanano dzake kuti dzange dzakamira sei. Mukoma wedu nhau inoitika pandeye kuti muchanzwa nhoroondo matauriro ainenge achitiwa naAbisha kuda kuedza kuda kuyeuchidza nekuda kudzidzisa isisu tiri kumashure kunoko kuti ndizvo here toteera here izvo nzira iyoyo kana kuti aiwa, nokuti munoziva kuti hatikwanisi kurayira munhu pasina atsaudzira. Right. Kumbulani tati garei inini ndandiri kuno kuHarare ndokupa wana mudzimai wake wokwaMusinami kumhondoro kwakare kuku kudarika kwana mukoma waisi kusasimbichana anonzani Guru vainzani ndichaziva zita ravo handicharangarira but ndiwo Maigamu. Right, zvavariwo Maigamu anga tingati ndiwo mudzimai wake wekutanga pamusha zvinosvikamo, asi firstborn Gamu. Firstborn yake ndotokanganwa zita rake ariko futi kumusha ikoko. Firstborn ndeani? Akaita nani? Akaita mene koko kwamashaya Mombe ikoko ariko musikana mukuru. Ndokune mwana wake musikana mukuru ndobva aita futi umwe musikana mukuru anonzi Delphine nevamwe amai vekuchifu. Ivo vakasangana ukwekwe ndobva vaita pamiri papo, ndobva atiza ukwekwe, ndobva uya kuno, ndobva vamuteera kuno, kubva kutiza kuno, kubva aenda kumarondera. Aiterwa ndiani? Iye mukoma Kumbu nemudzimai wake, iye wacho ane mwana wekuchifu.
definite. Musikana aiterwa ndiani apa aitiza? Mukoma kumndo aitiza musikana wavo ane pamiri. Kubva kweko. Imimi mushinzwa nenhoroondo yavo aitizechi? Anga asingadi mudzimai. Kosikumuda sei kwamupa mimba? Aipa pandina kuziva. Saka akati asvika kuno uyu mudzimai achititeera anambomira ndobva asikuitsa kuti bva. Saka idzo dzakasiyana dzapa pamuviri uko. Ndobva dzauya muno muHarare. Ndobva auya kuno kuHarare. Ndobva dzakushanda muno muHarare. Ndobva kushanda kuno kuHarare. Saka mukadzi akanzwa nani kuti kuno murume wako ari kuHarare? Handizive kuti communication yacho yanga yakamira sei nguva iyo nekuti mazuva ekuva kune tsamba nechichi. Saka handizive kuti vaiteerana sei vachibatana sei, asi uyu akazoteera akasvika kuno. Zvekuti uyu akatoita fanika akafunga akaziva kuti uyu anogona kuteera nokuti pakanosvika mukadzi wake Sanhasi iye mangwana acho ndopa akanga achitochinja kushanda achinoshanda kumarondera achishanda kuInstamaki ari Birida. Ndobva atosiya futi maidefi Pamba ndobva aenda kuno kumaJubek. Kureva kuti kukwekwe mabviro akaita angasina kuoneka. Haana kuoneka. Hapana anoziva. Amusiya kumaJubek kunani? Ndoko ataigara ikoko mazuva eti chiroja ikoko. Ndobva atomusiya ndobva haana kuoneka futi. Haana kuoneka ndobva aenda kumarondera. Ndakatozoti patwane 2 weeks topatanzwa kuti ari kushandira kumarondera. Ndoko akachinjirwa. Ava ndobva wazongodzokerwa kumba kwavo nepamiri pavo kusvika vatosununga mwana akatokura kuti nekuti ndopatiri kuti ava pane 2 vakuru handiti. Saka aiwa imimi mukadzi uyu akazobva sei Pamba? Angona kuti haya munhu anditiza. Because inini hamuna kuziva kuti aenda kupi? Isati ndakuziva kuti aenda kupi, but ndini ndakatozoti maiguru panapa togona kugara izveshwa, asi muri kuona kuti munhu wamakagarira panapa hapana, ende inini ndinotoriwo mudiki, asi dai kwakuri tiri kumusha maigona henyu kugara because tete takangogara pevabereki vedu tese. Zvino panapa panorodya, ini ndiri kutozvigarirawo pandiri kugara panapa kuti ndirambe takagara nepanapa ndisingazive kuti uyo wacho ari kuti kudii hazvigoni. Saka imi makawa nechokwadi kuti munhu atorwa pasi? Angatotiza ende kumbulana anga asina nguva yekutaura nemunhu kazhinji. Kana mukatoita dare akanyarara atonyarara. Zvaari kufunga hapana anoziva kuti muchazoita sei mangwana ano. Hapana, anongonyarara etotokusema aitira kuti mangwana mukamubvunza kuti nezuva ndida kudaira nyaya yamakataura iyi. Saka rakaritsotse. Anga asingadairi zvinhu maigona kumutaudza mukadii anenge akakutarisa izvo uzoti handine nezuro makataura mukasvika pakati ini ndakambozvidaira handina kudaira handizvisizi. Saka maonesana namaiguru vakabva vati vakabva vabva ndobva vadzoka vauya kukambuzuma kwakune mukoma wavo ndiye kwavakazondogara vachibva vazodzoserwa kumusha kwavo kuchifu kumasasa saimweko. Ndobva vanopona mwana wavo ndokutogara ikoko ndokukura kuenda kuchikoro kusvika apedza form 4 ari ikoko. Mwana akura? Atokura mwana anonzi definite. Saka idzi vakazomboona naye? Havana kuona mwana kusvikira ashayike? Kusvika atoshaya. Vakatozounza mwana maiguru, mwana atizira, ndobva mwana anobvisirwa mari yetsvakire kuno. Mari yetsvakire kuno yauya kuna maiguru, mwana akabva atanga kurwara achidona. Saka inza aiti akadona nhasi aigona kumuta kana musweri mese asina kumuka, ozomuka samangwana. Ndobva vafamba zvikanzi anomimidzosera mwana kupi? Kudzinza. Kuna baba wake. Makadya mari kai mari yakabvisirwa mwana uyu. Zvikanzi ai mari yetsvakire kuno chete, zvikanzi mari iyoyo ndiyo yakamirira baba mwana uyu apa. Saka bendisai mwana kuvabereki vake. Ndobva vanditsvaga. Ndopata achitipa information yakanoro inenge ichirasika nekuda kwekutaura. Vakabva vanotanga kutsvaga vamagaya vachitsvaga kuvabata Jehovha. Ndobva vatonzi munotsvaga vana magaya. Vabata Jehovha ndana magaya vari kuende mubvunze munze kuti murume wenyu ari kupi, kana ari mupenyu muone kuti moita sei kuti mwana uyu adi ararame zvakanaka nekuti aita akadona azvaitombonetsa kuti azotamuka. Ndobva vanditsvaga ndobva vandiwana ndobva ndazuva vana bebe vakatobata mari yacho $20 ndotsvakira kuno. Ndava nemari iyi mwana akudai nekudai. Ndizvozvo maiguru right. Ina ndikwanisa kutora mari iyi nekuti handida kuchengeta mwana mukomana haana sendi ravakabvisa futi pamwana. Saka ini ndinokutenderera kuti mari muri mudye, torai mari. Zvikanzi ayo mwana wangu anga afa nenyaya yemari $20. Ndakarera mwana wekubva ari mudiki kusvika akura
nhasi kana kuri kuti kumpundi anondimukira pamwana kuti angamukira mwanani nenyaya $20 ndakarera mwana kubva ari mudiki ndikandosaka ndiri kudzosa futi kwamuri kuti maiguru torai mari imwe ishandisa haina kana chitema chainonacho kuuya kwamaita kusvika pandiri matopedza vakabva vairamba ndakatozobudisa dhora rangu momwe choti mari yetransport because hamungabvi pana musina mari yebhasi chikanzi hamuna kuchinja here mari yekuti mundipe kuti mari no iyi mari ndaisa momwe iyi yangu iyi ndakuchikupai muwane mari yekufambisa nemwana ndobva wabva nanhasi gara zvakanaka hana pari kurwadza kana kuti saka imimi mwana uyo ari kupi ari kunotoni izvozvo akazororwa ikoko kwaanga ari ndo kwandakamusiya ari panguva iyoyo asi akazobva asi kumurume ake okay wanani yakazongoparara amai vacho vari kupi mai vacho vari kunonzi chi kumutamba uko takurohwa ku16 ku16 ndokwavari ikoko vakarohwa nemumwe murume ikoko munombotaura navo ndakatomboendako ndikavaona ndokwandakasangana na ndakatopafondera ndikanomuona musikana ikoko tichizobva tese ikoko tichiuya kumba nemusikana achizobva achinditi baba ndakunotoni nepakazosvika gogo yangatu kunotoni mai vedu isusu last year patwane ainzane shamwari yayo ainzi Albon Chinjekure ndoyanga iri shamwari yavo kumira kwamufure ikoko kwamashiya mombe saka pavaenda kumba kwaana Albon ndokwavakanodanana nehanzvadzi yaAlbon iyo ndobva vamupa pamiri ndobva vakabva vangoporeka ushamwari naAlbon nekuti obva ikoko ndobva kwatosara mubva kwaitwa mwana saka mwana yakangokura wari ikoko hamene kuti akanzi chini kudii akatozotanga kutotsvaga futi baba vacho vatoshayika izvozvo kuti ndakanzonzi baba kudai nekudai achitaura neni ndobva ndazomupindura meseji ndikuti iwe mai vako ndove kwachinjekure zvikanzi asi munovaziva ndikati ndovaziva asi taane nguva taonana bwezi ndakabonawo ndiri mudiki tichingoitawo zvekumachechi zvendiri mudiko futi ndobva zvatatongoparadzana zvakadaro saka variko maiguru nemwana iye ariko ndobva tabva kuti hapana gamu nafani ndove kwamusinami ndokunogara kwenguva ndobva asiya futi maigamu kumusha ndobva tota ndichadi mukadzi ndobva auya kunotona saka maigamu ava kumusha kwavo ndekupi kumusha kwavo vanga vari vekwamusinami kumondore ikoko asi vabereki vanga vaviri gamu nafani vanga vane imba kukadoma vabereki vacho saka nguva yavaka maiguru vakanorwara ndobva ndatobva kunobva ndanotora maiguru bva ndanovarapisa kuchekutu ndobva ndadzokera navo kumusha ndobva vatosimba ndobva vazondinyorera tsamba vachiti bamunini uyai ndobva ndadzokera kumusha zvikanzi panapa hatisugara zvakanaka ba mukomonyo ari kuti ndibve pano pamba ndobva ndamubvunza pai zvikanzi pane zviri kuitika inini mukadzi anchada kudai nekudai ndikati chisiya mukadzi agari panapa nechi nevana sinzi ari kugara pamwe chete nani naamai zvikanzi handidi indakazobva kumusha ndikavasiya variko ndikazonzwanza akasara akatakura mukadzi akanomusiya kwavabereki vake iye akabva anzitora vana vakwa idzokere navo asi haana kutora vana ipapa akavasiya vakasara kuna mai vavo pakashaya mai vavo ndopakazonzi chitakura vana vako because havana munhu anosara achichengeta wamaigama wakazoshaya maigama wakabva washayika saka mimi muchidzika-dzika naye mukoma akati dambudziko nderei rakaita kuti asiyana maigama haana chaaitaura anga asingatauri ngekuti akatoti haachadi chete zvatovharana zvatopera zvakadaro yapa pakaipa imwe zvewanano ndo zvaakaita ipapo achisiya maigamu achinotora maikete kunotoni vakagara ndakatozosvika ine maikete vane pamiri vachinozvara mukomana anonzi Kete ndiye ariko kumusha izvo ari pamusha akangozvarwa ari 1 achingonokura-kurawo zvongoti angotiwo zvikanzi ini mukadzi anchadi ndobva tosiya ndobva akanotora maifadzi kuri kuti maikita vakabva vasiyiwa pamusha maikita vakanga vasiya kunotoniko nemwana wavo vangusiyiwa kunotoniko nemwana wavo iye achibhabva ndobva tobva mukamubvunza kuti chii nachakataura akatoita zinenge 3 months achiti kana renda anichabhadhari ndikatobvisa mari yangu ichibhadhara rendi kunotoni makatozombobhadhara maiguru mimi ikanzi inini kana imwe uchibhadhara rendi bhadharira naye rendi kukuina nenazvo kana chikafa angasate right pamwezve
vakati achibva kuna mai Keith achienda kuna mai Tanatswa, nokuti mai Tanatswa vakangondoti garei mbichana wakambozuma vachinozvara Tanatswa asati ane 2 weeks ndobva vanzi bvai panapa ndichakudai ndobva vatosiiwa pamba ndobva atobuda ndobva aenda because aikona kuti akangoti ndakutoenda ndaibuda obva tongoenda nehembe dzakapfeka idzo adzoke utonotanga ukutoita mwari kwanenge ariko kana dangodzoka achitora hembe dzake 1 uye akachinja 1 nhasi kutodai ingoti ndisire mpepa ndida kuzochinja mangwana achitotora hembe dzake mbichana achibudisa saka mai guru mai Tanatswa vakatongo dzano imimi bvai panapa bvai ndobva tongobva vadzokera kumadhomo vanozvara mwana wavo ndobva varira mwana wavo kutokura enda kuchikoro ndakatozongomubatsirawo mwana akuda kutonyora form 4 vatodzoka futi nemwana achiti mwana ndakunetseka nemwana kuti aite form 4 chichi vandazongovabatsirawo pandakakwanisa kuti mwana anyore ndobva atonyora form 4 pamwezve mai Fadzi ipapo mushure mekungoti mai Ningi vachingoenda mai Tanatswa vachingoenda Tanatswa anga ane 2 weeks or so ndo time yakanzi ndagara namai Fadzi ndane mudzimai vandiri kuda kuroora ndobva atonoroora. mai Fadzi vanga uri kuba ndi kumondoro futi kwachipasho mai Fadzi akatonoroora ava akatonoroora zveshuwa akaenda naMasawi vakanoroora naTimothy vari 3 ina ana mbondiudza akatozondiudza atobva kunoroora atobvisa mari yake atonzi mukwasha ikoko asi timu rekumachirorera hapana IPC hapana saka ndokuzoshaya kwakatoita tina mai guru mai Fadzi. Kuna mai Fadzi kwakaita vana vangani? Kune 2 ani nani? Fadzi naKudzi. Vakomana vese vasikana vese vasikana iko zvinhu zvakura vakura mwacho mukuru musi wandanorinwa chitupa changu ichi ndakatosangana naye aitora futi chitupa ikoko ndi ndakatomuziya asina kutondiziya ari mumutsetse kuti iwe 2025 chitora chitupa vatora chitupa chake ndima kamuziya chitiwe sikanzi ndimani kati aiwe ndipe chitupa chako chakanzi chiya chindite chitupa changu ichi ndikati ona changu ichi tiripa muzaya dai achinitarisa kumeso achitoshamisika sikanzi fonderai mama vandatofondera mama ndikati ndine mwana kuno kuti tiri mukuda kutora zvitupa panapa sikanzi ndiri kusvika pamai manje maikuru achizoya tichingoona achitofara kudai nekudai totoparadzana ndichibva ndauya. So zvichireva kuti mai Fadzi ndo yakaonekwa kuti wife material ndo mudziyo wokugara nawo pamba, ndiye mudzimai akarongeka anoita kuvaka naye mhuri, regai ndigare naye iyeyo, ndiye akaenda kunobvisirwa. Vamwe vese ava vaingoitwa tema urege, vamwe vachingotizwa, vamwe vachingosiyiwa. Pane zvakaonekwa naiye Kumbulani ipapo pana mai Fadzi. Zvisina yazvo mai Fadzi wacho paka ndafara kusangana nemi muri yeZimbabwe pano paNational FM. Zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Ellen Chimutabwi, ndiri mwana wekumondoro kwaMubaira kwaChipashu. Ndo pandakadzidza primary yangu paChipashu, dzidza secondary yangu form 1 paRio, kazoenda kuKadoma ndo kwandakanoita form 2 form 3 form 4 paRimuka 2 secondary school. Indakurira kumusha kwaChipashu ikoko ndo kwandakakurira. Paprimary yandakadzidza iyoyo kubva ndichiberekwa, ndaberekerwa paMubaira musha mumwe chete imomo. paMubaira ndo growth point yekwedu. Ndikakurira musha imomo ndichidzidza primary iyoyo. Kumbulani Magaya ndakasangana naye pane imwe nguva kuchechi kwataienda inzi United Apostle, but munhu wekuti ndaimuziva ndati ndikaruzivo naye kadikidiki so, nekuti sometimes aimbosangana nanzvadzi dzangu kuchechi kuUnited ikoko, zvekuimba sati zvambotanga titongori vadiki. So munhu wekuti ndo maziviro andakamuita. Zvekuzosivana kupinda muwanano takatozodhumana patoitawo imwe nguva after ndatopedza form 4 tatogara dhumana kuchechi. Kwangotaura pa makadii dziri sei hanzvadzi dzenyu chichi. From there nyaya dzacho dzakabva dzapinda kuti vatawirirani. mese mamuri vanaye kuchechi kapa ndizvozvo yakatanga umwe ndiana ndiyo
Oh, aya. Saka mimi makatora nguwa yakadii kuti mu respond. Maizwana. Munhu wandaisiva. Saka hapana munaida kufunga. Nguva yakato apo kufunga kwaitovepo kuziiti. Munofunga chii? Aiwa, chaitika ncho ndaiti kwakuda kutora advantage nehanzvadzi dzangu dzaanotamba nadzo. Munhu anondizoti ini ndaida kutomutora kuti pandakatomumhoresa patakasanga ndakatoti hanzvadzi zviri sei. Plus kuaprocha kwacho kwaakaita kwakuri so simple because kumbulana ngari munhu anyarara. Anyarara. Zvokuti ndakatovhunduka kuti Mamsina kuzvitarisira. Ndasimbozvitarisira. Ndasina kuzvitarisira. Ndikanetseka kuti patanditamba nehanzvadzi dzangu kamunhu but kainterest kazongotangawo. Sevanhu vanenge vaonana. Sevanhu vanenge vaonana. Aiwa zvinofadza chose. So makazotanga kugara mese papi zvaita sei? Alright. Kubva tawirirana sofamba kwenguva ndobva ito zvinoitwa nemunhu akarongeka. Chechi mapinda chechi imwe chete. Ende makangoramba muchingo. Zvaita ndizvoti chechi taipinda imwe chete but kuonana kwedu nzvimbo dzekugara nekuti tatisachave kumusha zviri zvekuti pane imwewo nguva patinosangana kuchechi. Saka apa nenyaya yekuti sevanhu vanga vakuwirirana tapapa nechi communication. Ndobvira kuti sangano zvezvekuti ngatiti musi Sunday kuchechi maienda kunopindira panzvimbo imwe chete ikaunti ava sevanhu vanga vari kune vaigara kune imwe nzvimbo vaipindawo kune imwewo branch. Vaitopindawo kwavo isichipindawo kwedu. Asi iri chechi imwe chete. Iri chechi imwe chete. Aiwa zvinofadza chose. Saka sakabva zvasimbisa kaukama izvo. Wakabva wasimba. Aiwa zvinofadza chose. Right. Makaramba muri ikoko here kumondore ikoko? Alright. Isusu takazoti sevanhu vakati patakazosangana tata kugara muno muHarare. Kupi? Ini ndaigara kuadzana. Iye achigarawo Kambuzuma. Saka kuonana kwedu kwakwe padhuze nepadhuze. Nimi aigara nanokuadzana? Ndaigara nebrother yangu imwe anga ari mukuru kwandiriwo. Ndiwo ndaingozvizvo kungu tiri kugarawo ndichiona kuti ndiri kuita sei. Saka mukuzofamba kwenguva imomo nekuzorongeka kwaaita dai munhu toenda atonorora vatasitanga kugara kuKambuzuma. Patanga kugara so patagara kukwadzana. Saka nguva yedu zhinji sitagara muno muHarare. Ndokambo kakanyorwa naiye akumbulani magaya kanonzi kana ndichiedzwa. Ndakavabvunza maifazi ndikati mune here nhoroondo yekuziva kuti mimi akatanga sei kuimba? Munhu uyu aiimba kuchechi ende aifarira kuimba nziyo dzakapora. Kana ndichiti dzakapora ndikureva kuti pane nziyo dzekuti dzikaimbwa vanhu vanotamba. Paza nzvimbo dzekuti dzikaimbwa vanhu vanodzamirwa. Munodziti chii idzodzi? Ndo here dzenyasha? Ndo here dzengoni here? Handizivi. Dzenyasha. Ndo dzavaifarira kuimba. Kushaura. Saka kunyange ari kuchechi zvisinei nekuti kuzoimba kwakatangwa munhu wekuti aitongoda kuimba dzimbo dzenyasha. Ndo mararamiro avo. Zvekutoti muri kureva here mi kuti chiro papa chiimba nziyo ine fast beat vanhu vachitamba iye akatongoshaura chete inziyo yakatonhora yakaporera. Asi zvavaiita manje vanga vasiri munhu aingoimba pese pese zvokungokaruka vashaura zvezvi. Tiri kuUnited kwaita zvekuendwa kumapungwe ikako. Saka waiti kukanzi kune pungwe kwakati vanhu vonorara vachinamata. Saka ivo vaigona kutoita sekunge munhu asipo. Pozoti nguva dziye dzekumadying hours dziye dzekuva vanhu vakurara pai. Ini ndo chinhu chandakatozodiscover kuti uraiti dzimbo dzenyasha dzogona kutomutsa vanhu vakarara. Ndaifunga kuti vanhu vamuke panotanga patomboimbwa dzekuti vanhu vatambe. Ipapo pange vanhu vakuneta vaiva ndopavaisumuka vototanga kuimba
vakaimba ndinobva kwamuri ndinoenda kudenga. Ota time yavari kuimba dzimbo idzodzo vamwe vakati katakata vanhu vasara neakotsira uye anobva muka. Saka panguva vanoimba dzedzeka vaimba mbichana kusvika vanhu vacho vanhu vese vadaira vakudaira vanenge vachimuka vachijoina in between the song vachitaka kuparidza vaimba vakaimba taka kuparidza in between the song kusvika vanhu vese vanomuka. So saka zvinhu zvo zvokuti zvakagara zvirimo zvekungoimba ende dzimbo dzavo ndidzodzo dzasingachinji nyange vakanzi vari kuimba papi aingoda dzimbo dzenyasha. Zvakaitika muchizvoona zvakatanga sei kuti haiko zvine zvakomana vakutanga kugurupana kuti vachitanga kuita chikwata mafambiro azvakaita imimi maonere enyu? Alright, sevanhu vagara vaingotambawo pamwe chete zvezvekuti mukufamba mukunamata umu vachisangana handiti. Saka pane history accident yakaitika yechechi yainzi Vimbiso. Saka pakaitika accident vakomana ava mukutamba kwavaiita muri zhinji dzakapararapa vabereki vakasiya vana. History yacho ndo zvainotaura vasiya vana vamwe vanherera. Ndopa vakafunga kuti isusu kuti kabatana ukama hwedu ushamwari hwedu totanga kuimba hatingawane here chinobatika chekuti muri dzasara vana vasara vari nherera vanowana chekubatsirika. Isusu hatisi vabati tiri madzimai noruondo ndo zvatainzwa handitika. Saka ndo matangira avakaita zvekuimba zviri mavari asi apa ndokuzoonesana kuti iwe waisi unogona kuimba kaiwe, iwe Timoti unogona kuimba kaiwe, taingonoimba kaiwe, katiitei chinhu ichi Mamrod une bhesi kaiwe, tikabatana hatingaitiri chinhu. Ndo matangira avakaita havana kungotanga kuti taangoda kuimba angotanga kuimba vasina chinhu pakati tinoshandisa maoko edu nemuromo. Ndo matangira avakaita. zvikanzina mukoma edhimo gutusa idzika dzawakurova dzenyasha idzi ndo dzandoti kana ndaakuturika masatellite dish mudzimba umuka ndikatanga kuimba iyoyi ndaakukwira padenga paipeka ndichitsvaga netiweki hazvinditorere nguva yakareba nokuti ndinenge ndaamunyasha ngoma gutusa nziyo dzenyasha ndodzota timupinde umugere basa pakaipa anzaita akatanga kuimba ikakaka ndinobva kwamuri maifadzi so unokudaro matsikisiro vaitika vakada kukomboza nziyo dzavo zvaifamba sei? Munhu kuti tandataura kuti aida nziyo dzenyasha. Saka
kukomboza kwavo kwakuri simple pakuti agara aidzimba. Pakutanga pane song inonzi Mweya Mutsvene. Inoti Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene wa Baba, gara munhu mumba. Pakuimba kwavaita zvekuimba vari kupostori vachinamata, tuni yaiti siyanei, right? Yaiti kakukangana kachungu kacho ndauda kujairira yakazoitwa remix. So asi kuchechi yanga ine mubhiti yaimbwa nayo ndobva vazoita vachiivandudza. So zvavaiita vakomana vaiti kana vachiita zvinhu zvavo vakaungana kumba kwaWise vogara voonesana, song yako yaona ndipi yaoda kuita ndipi, wochipanana muono akataura kuti ndoda kufunga kuti ndiite nenzira yakadai, vochionesana zvinobuda here, vachipanana muono, imboita uchidai kusvika song yaita se yabuda. Saka iyoyo song yekuti Mweya Mutsvene toenda kanzwa kuti ko yakuimbwa neimwe nzira, yakuimbwa so ndakanzwisisa kuti pamaindibvunza pai muchiti song ichi ndo zvamaida kuita, atatona zvakabuda zvakadi zvakanaka. Upaitombowana mukana wekuti vaimbokubvunzai? Vaibvunza. Chinhu chavaida ndechekuti ndingati nechishona tingati chii, muono waunozvidza iwewe pane zvavari kufunga ndo waitovapa simba. Ukati mufunga kuti zvinobuda izvozvo zvawatotaura izvozvo zvava kutoshanda nazvo kuti kana wachita hazvibude toda kuratidza zvinoita sei zvobuda. Asi Migulesi, pane here zvamakatobhosoropodza kuti aizva mukaona munhu atisikasika nazvo ende zvikabuda? Zvaiitika ndezvekuti munhu wekuti zvandataura kuti munhu wekuti anga asinganyanye kuda kutaura taura. Saka vakataura kuti ndaifunga kuti tiite song yekuti vana vedu, indoti kuda kuti vana vedu kuti chii, obva wataura kuti ndoda kuti Mwari vavachengete, toda kuti Mwari vavate kuti vakuru vari vana vanoteerera chichi, ndoti saka imuroda kuzvibatanidza sei? Obva wataura kuti rega ndimboita kachuni unzwe. Saka in the moment yandoti zvinhu zvenyu zvinobuda izvozvo, ivo vaibva vati saka mukatanga kuti hazvibude anogozoti zvinoita ndiani? Saka pakudaro ipapo especially song yekuti vana vedu iyoyo yakazobuda mazuva ekupedzisira, ndakatozoona kuti munhu wekuti ndofunga asanga afunga zvakadzamisisa because payakaimbwa Wise anga ashaya. Ndakatozoona kuti zvavaida kuti vazvitaure mairi zvakatobuda, kunyange indandati zvino munozvibatanidza sei, asi zvakatobuda vakatoimba. Kureva kuti munhu aiita zvinhu zvake aine muono wekumberi. Vaitoita zvinhu zvavo vaine muono ende vanga vane tunharo so hazviite kana uchiti hazviite muda kupfikisa ndakutoisa simba mazviri kuti zvionekwe, wotozviona kuti zvinoita zvekuti indakatozopesa ndaona kuti vane simba mune zvinhu zvavo. Music yanga iri part yemiri wavo yekuti kana vakatanga kutoimba wega waitoona kuti zvekurekodha zvakavapo asi zvanga zvagara zvirimo. Asi tingati pane pavainyora pasi here, vamwe vanoti ndinonyora pasi, vamwe vachiti aiwa izvi zvedu chongorwa nemusoro. Kazhinji chaiita kuti vanyore pasi inyaya yekuti unogona kuti kana ukarega kunyora pasi sometimes unogona kukanganwa zvinhu zvaufunga. Kufunga kunoda sometimes kunyora, chifunga so kuti ndoda kuzoti zvakati pasong yangu, ndoda kuzoedita uraiti pepe ndakati zvakati ndoda kuzoita zvakati. Saka sometimes zvoda kutaka kunyora, saka vaigona kutonyora vachinyora imomo. Kunyora imomo ndo mavazoti song yako kukomboza chaizvo vabatana vari pamwe chete
zvavanyora zvezve vachisvika nazvo kune vamwe vavo ngatichiitai song yedu takadai so vamwe vanogona kuzviti aiwa izvi taida kuti ngatitii mashoko apa taagadzise nenzira yakati aya mashoko taagadzise nenzira yakati sometimes pachuni pai uruda kuti anouya chete handiti pamwe pachuni yekuimba pai unotonzwa kuti uti anouya chete pamwe hazvisi kubuda auya pamwe ndo zvinobuda saka mukugadzirisana iyo ndomozoona kuti allright izvi zvinobuda pasongo yedu chokudairisa saka panzvimbo yekuti irambe yakanzi anobva anyona kuti wedhere kuti anouya chete takazoisa ere kuti auya kuti zvikwanise kuimbika asazozvikanganwa ndo paiuya kunyora ipapo kureva here kuti nemiwo you were part and parcel yeband kana kuti yechikwata Tene wa Mwari Baba Garamuno Odi buruga iwe Buruga sidonesi Yesimba uyamwe Uyamwe amuche Ka unirira uyamwe Uyamwe abana nase kukupenya kuva part and parcel zvaiuya pano nepapo isa hatina kumboimba navo taingova madzimai ekumba asi chaiitika ndechekuti tiri kumba ikoko sapota neniwo ndakapesa ndanuiririra so dzimbo dzacho dzakandipita ndaidzida zvokuti kana nanhasi so ndoyanzwa kuti kana song yacho ichiimbwa ndinoida saka kudzida kwandakaita ndikokuti takapesa tatione ukama wakatosiya wakasimba wokuti ndaitozviziva kuti kunyange tikaenda kune nzvimbo yekuti vari kuimba vari kana yange vachiimba vari kustage uku ini ndiri wandie ndiri ndeichitoiteedzera ndaitozviziva kuti apa pavabva vakudai apa vabva vakudai apa vakunyarara apa vari kumboombera zviri kufamba so handaidzida kana nanhasi ndinodzida nekuti zvinhu zvaitika mumba ende sapoti yacho yange yatonyanyisa anzo kambuka nziko mweya mutsvene kenyasha kengonyi right regai tinzwe panapa kano aka kanonziko vana vedu kumbulani magaya vabati vajehovha vana vedu vaida rumba zvakaipa makaseti yerumba mazita chiti kuti mazita acho yerumba ndisachivamwanisa izi zvokuti ndaimbwidza kudo zvibatanidza kuti neini nziyo idzi dzenyasha nerumba zvinoenderana papiko but chaindinetsa vachirumba idzo nyange vachidziridzaka aumboona kana vachigutsurira musoro ne vanongori dzavo avagutsire zva muno kana kutamba aiyo asi wainyatsa kunoti inodiwa handisi kuiona iri kupi vaitoziva nezita inenge itoziva masidhi acho akatorongwa vanenge vaitoziva nemazita adzo dzichitoridzwa asi kuti ona chandaizongonzwa manje ndechekuti yanakidza paipo unongonzwa ya muridzo yakuteerwa nechi nemuridzo koimimiwa
dzamaifarira ndedzipi kwete dzababa kwete dzababa ini nangu ndangogara ndichifarira dzimbo dzababa namai Charamba pakunguka ndaidzida kubvira nekubvira ndaingodzida so ivo panziyo dzavo dzese ndozvati ndedzavo vaidzifarira vaidzida ndo vakadzinyora asi pane takambo kaunonyatsaona kuti aka kambo aka ndedzavo but aka kambo aka ifavorite yavo chero pavanenge vari vanokwaimba ngatiti chero vakaenda kana vari kumba vanenge vachiimba vaching'ung'uzira ipapo ngatiti kana vakaenda pasangano pavanenge vachiita basa kambo ikako varekedze kukaimba ende vakakaimba kambo ikako pane zvamaiona zvinoitika paari ndekapi nziyo yavainyanya kuimba pane nziyo inonzi chinhu chinotyisa kwazvo chinotyisa kwazvo zuva rokupera kana Ishe achitonga kukupedzisira ngava dzoke vakaipa pakuipa kwavo teurai kuna Ishe ati regerere. Rumbo rwairwimba nguva zhinji pamwe waisanzwa mashoko asi waingonzwa chuni wozwa kuti ndorwuita sei ndorwekuimbwa iroro chero vachiita kabasa kavo vamwe vanoziva nemalirisi anoti baba ndiri mwana wenyu nyangwe ndakatadza saka ukatasa maliriksi acho yonzi chichuni yacho yakafanana saka ivo vaiimba vachibva nekuna chinhu chinotyisa kwazvo zvokuti nyange vachiita zvari kuita vangonzwa vaida ndo pandakanyatsoona kuti munhu song yandasi aneifarira kambuka ndaida ndokambuka vaitoda iyo chinhu chinotyisa kwazvo nanhasi ndinoida right ndakuchida kuti mimushiro iwo havachakwanisi kutirondedzera kuti sei vaida kambo ikako imimi ndima kuchikwanisa manje kutirondedzera alright rumbo rwavairuda vachiti chinhu chatinofanira kuziva vanhu tichirarama panyika ndechekuti pane zuva rekutongwa rekupedzisira munhu wese uchida kusingade bhaibheri shoko ramwari rinotitaurira kuti pane zuva rekutongwa sezvakangoita rufu kuti chero zviite sei unotofa chiti saka zuva irori kunyange ukada kurarama nenzira ipi haukwanisi kuripfuura saka pane painozoti ngavadzoke vese vakaipa kubva pakuipa kwavo nziyo yavaitora sekuti isongo inoita kunge inoparidzira munhu asati aziva Mwari kuti
hauna kuraswa kunyange uchiita kusarurama kwauri kuita, nekuti shoko raMwari rinoda vakadaro, rinotaura kuti ngavadzoke vese vari kuita chakaipa. Kudzoka hunge uchiri mupenyu, as long as uri mupenyu unokwanisa kudzoka wotosiya zvakaipa. Ende Mwari vakagara vakatendeka pakuti ukadzoka nemwoyo wese kwavari ukati wavada, kunyange munhu akazotaura kuti uyu akaita chakati nechakati, uyu akaita chakati nechakati, iye Mwari wacho anoti handizvizivi, nekuti haarangariri chakaipa chakaitwa nemunhu anenge avada. Vaivaka vaita zvekuvaka nevakomana vamwe ava vaita batana vachivaka, ndokwako zvavo chaizvo chaizvo. Okay. Izvo zvaingoita nevakomana esa vabata Jehovha zvekuvaka izvozvo. Vanga vakazvida. Ndofunga pamwe zvaitovapowo mukana kuti vachiita zvinhu zvavari pamwe chete vachipurakitiza kuti dzimbo dzavo vari pamwe chete. Because kamuitiro kava vanhu vachoka vaifamba pamwe chete. Ndofunga ndo zvimwe zvinhu zvaita kuti chinhu chavo chinge chichienda kure, noda kuti vaiwana nguva yakareba vari pamwe chete. Munoona vamwe ava zvinhu zvavo zvinozoita muzeke inawo yekuti umwe aenda kubasa, umwe ari kushenzera kugweru, umwe tozongosangana tongoita marehearsals, hazvinyatsi kumira zvakanaka. Zvino ava vari chibuda vari pamwe chete, vasiri kuti vari kumarehearsals kana kuri kumabasa ikoko, vanenge vatori nguva yavo yekunge vakapesana yanga iri shoma. Zvoti vari pabasa pavaigona kuti akomana paipai ndafunga ngatigadzirise pakati zvokuti kana vakuzoenda kumarehearsals kune pangu kwavakatogara vagadzirisa saka vakutopinda mumarehearsals zvinhu zvakagadzirwa. Rehearsal yacho yanga isingatori nguva yakareba ende yanga isinganetsi nokuti vagara vanga vari pamwe chete nguva yese. Yanga isinganetsi. Ndikurangarira imwe nguva ini ndakatadza kuti ndisati asi kumastudio ndozva zvinoita vaigona kuti bamukuru Mamrod Magaya, Samson Tawengwa, Timothy Magaya, Wiseman Magaya, Kumbula Magaya vari kuda kuita marehearsals, vari kuitira kumba. Vamwe vauya kumba kwangu inini pinda mumba tonzi amai mwana itai zvinhu zvenyu mupedzi vautomboshandisa mumba menyu muno vhara dhoo havachadi munhu ende vaigona kutoti tipewo kana zvikorobho zvenyu zvese totoisa pasi pemadhoo apo wotoisa wotovhara kutanga kuita masongs vachiita masongs avo vachiita masongs avo ukaona vazobuda pane chinei chakwenenzvero zvekuti vaizoti kana watobva ivo pamwe vakutenda kustudio kana kuno vanenge vatombozama-zama zvinhu zvavotosati apa zvanaka kungatiti vakatiwo taakuda kuenda kustudio paipai zvii zvaitika pavari ivo vakati haiko zvinhu taada kugadzira da kupinda mustudio kana kuti ngatiti mangwana taakuenda kustudio vaizvigadzirira sei? vanhu avaida vaikoshesa kuti zvinhu zvavanoita simba rinobva kuna Mwari. Saka vaigona kutonorara vese kugomo vachiudza Mwari kuti taakuenda kustudio, zvinhu zvatiri kuita tiri kuzviita nesimba ramakatipa. Kunyange pakufunga kwatakaita chakashanda pakufunga ipfungwa dzamakatipa, asi imi ndimakatipa muono iwoyo kuti tiite zvinhu izvi. Saka vaigona kutonorara vachinamata vega, kwete kuti isitiripo vega, sekungoimba kwavaita ikokuya vari vega isitisipo, vaitononamata futi vari vega isitisipo usiku hwese vachikumbira Mwari nekutotsanya kutsanyira basa irori. Vozoti kana vakunoenda kustudio kwacho vanoziva kuti isati kuenda tega, takati Mwari handi studio. Ndo pandinotaura kuti kureurura uku ndo pandakazvinzwisisa. Unotodzidza kuti aishi kureurura uku kunotonzarwo. Why? Because munhu ari kuita zvinhu zvake nemwoyo, saka anotsomeka sure kuti inini ndagadzirisa ukama hwangu nani naMwari. Kana ndati ndoda kutsanya ndagadzirisa ukama naMwari kuti chinhu chedu chibude. Saka ndikada kunyengera Mwari haanyengeri izvo. Ndingavanzira vanhu asi ndingavanzira Mwari. Wobva kugomo kwavo vakanaka, mouyawo geza didi kuenda kustudio kwavo, wosobva kustudio kwavo mwana mwacho wazozorora. Asi pakureurura pa Gulezi tingati pane here
anombonzvengawo pakureurura? Ipapa handingati zviriko kana kuti hazviko, nekuti ini munhu wandaidhila naye ndewangu. Aiwa, ndakubvisai kuna Kumbulani. Alright. Tapinda munyika mukurarama. Munhu ari kuda kureurura kuti nhasi ndoda kureurura, but munhu munomuziva imimi. Alright. Ndoona sekuti mashoko acho pane vanhu abude zvekudaro. Aiwa kavaiguru, handimuda kureurura kwandazonekura. Muruda kureurura yangu yekureurura kwandazone kubuda mashoko. Mashoko acho unenge watozvipira kuoma huma chaiko kuti right. Ndakuda kutaura. Unozosefa. Kutaura zviri nani nani zvinosiya unge uri. But imi mai magaya. Amai avo munovaziva mafambiro avo, ende pane zvimwe zvavakatoita zvamunotoziva kuti vakambodai zvokuti pavasumuka apa vachiti vada kureurura, izvi izvozvo ndichatozvinzwa zvichibuda. Mozoona mimi havanzvenga, asi mimi muripo ipapo. Ndinobva ndangodzoka paya pekuti ina handisiri nowanga vachiudza. Ini ndakangogarawo ndiri kunzwa ari kuudzwa achiita se achiudzwa ari kureurura kuna Mwari. Saka ini ndinani ndoda kuvabvunza kuti kumasiyirira. Amuone ndambotaura paya kuti nini kune wangu ndainguti chamubvunza zvobvunzeko ndinde yangu nyaya ndindandiudzwe handisirini. Saka kunyange nekune munhu uyo ko ndezvangu ari kuudza Mwari, ari kugadzisa ukama hwake nani naMwari. Saka ndo kana achinyepera Mwari ndezvake. Nyangwe ini ndichiziva kuti apa asazisi zvangu. Imimi munhu wenyama, kana muchitoramba kuti izvi zvandizvo koiye Mwari wacho waasingaoni. Aiwa, Mwari matongero ake akasiyana nevanhu vese. Mwari ane mutongero wake wakasiyana nemufungiro wedu. Aiwa, paka chikafu chake chaifarira kudya chii? Mukoma vaida maheu ekubikwa aya, kwete ekutenga. ekutochimera chaicho kanyai. Kana pasina chimera ingoisai kana tobvu so kana tufulawa angoti chachirembi chana chete, angoti chachirembi chana chete. Vayada sadza nderere nenyama dzakagochwa idzi. Aiwa, vaifarira. Ende ndikurangarira kuti nyaya yemaheu iyoyi yaitoti pamwe indabuda ndaendawo kuchechi, ivo vaenda kwavaenda. Kunyange vakasvika ndisipo, iyi ndiri kwandiriwo, ndechingozva nyange vakapinda mumba chekudya chirimo, nokuti pfuko yega aida. Kunyange vakauya nemabhururu avo, vane mabhururu avo aitamba nawo asvika ana waizi vari vanotongoziva kuti muno mutikasvika tinongona totora togadzika. Ende sometimes ndaigona kutosiya ndatogadzika. Because ndiri kurangarira ndichinzi na mufundisi Matanike. Mufundisi Matanike vaitamba zvakanyanya nevabati nana Kumbulani Magaya zvakanyanyisa, vachifamba vese tigara mukwadzana. Enga turi muriwo. Zvokuti kutoziva kuti kumba kwangu vangu havako. Pamwe vari kupi? Kwamufundisi Matanike. Pamwe vari kwaWaizi. Vantu vari kwaTimoti. Saka kana vakabva kwavabva vakasvikira kumba kwangu, vaitozviziva kuti vakasvika kumba kwangu vanosvikaona maheu kutongosvika zvitere nekunwa. Vakasvika kwaWaizi vanosvika kune chakati, vakasvika kune chakati. Saka vaitoziva kuti kana taane nyota yemaheu tinonanga uko. Vaizokuenda. Zvaiitika ndezvekuti maheu kungosvika uchimwa kaustombodzisa kana kudii hana zvakawanda. Saka kana vaizoda kufunga manje kuti right taakuda sadza, ndopavaizoti pamwe right regai tiende kwaningi tienda kwaTimoti toro kwangu inyaya yekuti ini zvazvaamandiri nekufanika nguva ino yekupisa ndaitongobika maheu zvezvidhiringi zvaiwa maheu zvazvisiko. Aiwa vayada. Aiwa, pari kunzwisika ipapo. Right, havasi kuimba, havasi kubasa. Zvimwe zvavaifarira kuita ndezvipi?
kana vasiri kuimba vasiri kubasa munhu iwo kuti ndataura kuti munhu anga asingatauri kana tisina kutandara zvedu semhuri vaenda kwawaizi kunotandara zvavo hazvinei nekuti tiri kuronga zvekuimba kana kuti chii kana kuti torana vaenda kwamufundisi Matanhiki pane mumwe akashaya wavaitamba naye muzukuru futi ainzi Masawi ya maitiro avanhu ivanga akafanana saka vakasvika vakaenda kwaMasawi vakaona zviri kuitwa naMasawi vatojoina nekwavotodaro wotobva kuenda kwawaizi kana riri bhora riri kuonekwa wotogara wotoona bhora zvisinei timu iri kutamba pamwe iri kuhwina ndeyawaizi kana iri kuhwina ndeyaTimoti vachiitisana nharo vega vega vadaro hamudhara nhasi zvichienda zvakadaro kana vari kumba rumba yavo chirega izve atikopa kupfeka vaifanira kupfeka zvakaita sei munhu aida sutu yeyu ndati netai yachoka aizve zvekuita sezvinonzi pane kurunokwirwa ndege vaida sutu majini aipfekwa nematisheti but zvekunyatsoPfeka sutu so ndopamainyatsokumunzwa kuti iye asununguka akapfeka sutu pamwe pacho ndimbondibetsere tai ndizveri ndutu batanidza batanidzo inini kuchikoro kandaisunga tai moto ya tonyatsa kuti ya saka pakune kwakuendwa kupi zvafane kuti kana kuti vari kuenda uchaziva here kuti kwaimboitika nguva yakwana yaitwa HICC pavanobva kumba ndoti pamwe mheno ofisi imwe iri kunopinda zvemagemenzi nechii zvinei zvakarongedzwa mabhegizvo ya vachipinda apo unongoti aiwa kwaya maminista dai inenge akati chasutu wozochinjawo kana vakuenda kustage kwavo auchatovazifu ndo vaivaiva kana wapedza zvekuimba zvezvi zvese zvinenge zvakarongedzwa ini munhu unenge wakuziva munhu wako wotoona munhu atopfeka jini rake netisheti asiri uye hambuya nesutu we akudzikeromba munhu aida vana kana ndichiti kuda vana zvezvokuti vana vaitozona kunge mai ndo vane utsinye wozi ivo kana mwana akaita zvaaita unoti yayaya kumwana paipai ivo vaisatora nenzira iwe vaimutora wotogara pasi womutaura kuti handizvidi ukadai handizvidi ndinokurova ukazozviita kuti ndoita sei unoti zvinhu zviri zvatosiyana nekuti imimi action ipapo ivo vanotokutora yaugara saka zvaizoitika ndizvoti pandinoenda ti mwana anitiza achienda as long as vari pano vatiza achienda kwava zvokuti ndiri kurangarira imwe nguva anonzi Fadzi musikana chiri chakuma 4 years vari kugadzira bhasikoro ravo saka iye anenge achienda ipapo achinodi ndobva kana kuti akaita sei ii ndikuita zvandiri kuita ndobva vamuti vachida kumurova ndobva yatiza ini ndakaseka ndikati yesu munotorovawo ndaifunga kuti pamwe ndini chete chinzwe ichiwani chinzwe saka nevakomana vaiva serious kana vari vana vakomana vaiva serious kaita chaaita vanozvitora serious kuda kunyatsomuonesa kuti andidi kana kuri kuti uri kutema huni wotemera demu padombo munhu wemurume uri kuita sei ende kutaura kwavo munhu anga akapfara kunyange aine hasha zvekuti vana vaitongoona fesi kuti zviri kutaurwa apa
hatisi kuwirirana shuwa vatsamwa. Hautemere dumbu munhu wemurume maoko ngaasimbi. Saka munhu wekuti nevana vakomana vaiva serious zvakanyanya. Haurendese maoko. Munhu wemurume hauzizi basa. Kana ukange waziza basa unofa nenzara. Vamagaya angu ari munhu akanyarara. Kana ndichiti kunyarara ndikureva kunyarara kwekuti pakaita munhu anogarisana navo vasina kujaira, noise yamungatongonzwa ndiye kugadzira pauro. Kana pangoitana makadii havasisina vaisagona kucreata dzimwe nyaya dzinogona kugadzira environment yekuti munhu uyu handikuzivi regai tingotaura zvedu. Vainyarara kutonyarara chaiko kunge vasipo. Saka munhu wavanenge vakajaira ndiye aitoziva kuti uyu munhu haana kunyarara anotaura senini. Kunyarara kwandinoziva kuti inini kana itaura kuti kunyarara kwekuti ndoziva kuti munhu uyu haataure nezwi riri padenga. Ende vaiti kunyange mukupikisana isu sababa namai vaiti taurirai pasi amai, ndinozvinzwa. Andi inini ndinova mukutaura naye ndinozvinzwa. Mukashedzera ine handidairi manje nekuti pamwe makutaura naari panze. Asi kana mukutaura neni ndiri munhu taurirai pasi. Nyange mukada kundituka, nyange mukandituka chizevezeve ndoziva ndini ndiri kuitwa sei, ndiri kutukwa. Saka ndaiona level yemunhu akanyarara to that extent. Munhu wekuti mukanetsana zvekuvhiringidzana zvazviya vaisada kuti munoswedera kusvika manheru makatsamwidzana. Nyaya inongota hakuna nyaya isina solution. Ngatitaurei isusu tiri muno muchitaurira pasi handisu tiri kutaura nyaya yotopera. Because chero zvikaita ndiwo chatondibikira sadza. Ende ndo mashoko acho ya nekuti imba muri kutodai muri kutononoka indoda kudya. Apa imagumburwa. Ende asi munhu akugumburisa ende wakuda kupinda sadza. Saka zvino taura simple. Taurai pasi amai, taurai nyaya yenyu, hamunyarari hamutsamwe. Taurai pasi nyaya inogadziriswa nekuti ndoda kudya. Kana kuri zvezvekuti kutaura nevamwe mukugarisana ndikurangarira tichigara mukuwadzana umu. Mai wepamba pataigara vakasvika pakuti munotoseka murumba menyumo. Paunenge uchiseka ndini ndiri kubvunzwa, paunenge uchiseka anenge ataura kuti chii. Ndikatoti ima munoti kana zvikanzi munhu akanyarara angabva atonyarara nekuno umwe wake. Mataurira amunenge muchingoita imimi nemumwe wenyoku. Imi munodzodzwa munotaura zvatinonzwa yeye ndo zvakasiyana. Iye haadi izvozvo. Ende kuseka anotoseka. Zvekutowatsa pasi zvachiseka. Kana zvokuti pamwe pacho vaitoti ndiye ataura kudaro. Kabva kubasa pfeka leather jacket kisa switi yadzimai yake yakavigwa homwe pinda akavhura dho. Handimo ndeni kuda kuti paanobuda ndichimuona pepa ndingoita kakusecha ka toseka ka hauti munotoseka. Waseka maswitsi aiuya maitambira usaiswiti ndaifara. Iyo irimwe chete maifarire. Yatombouya andinguti wani yauya handi yatouya yakaisa homwe ichiuya kwandiri ndorega kufara yaunzirwa imi muri wani. Inini ndatofungwa kaini nyange ikava minti ndindafungwa. Saka ndaizviremekedza. Maiguru umwe anokutema nayo tanzwa nekutemwa nawo maswitsi. Unondigira switi nini kawani kaswiti kusiyana pane kakuda kudzidzwa kanoitwa. Nzwisise kunonzi kuita sei
kuremekedza kubva pazvishoma kuitira kuti zvizhinji pazvinouya unenge wakato ndafarira shoko ramataura rekuti yauya iri 1 iyoyo iri miti kuratidza kuti payatengwa ndatofungwa munhu ari kwaari kana kuti dzimwe dzenguva dzatengwa dziri 2 imwe ndobva acho akaziva kuti kune umwe inini ndindasiyirwa saka izvozvo zvekuti kwaanga ari paaona maminti afunga kuti muwangu pana atoapfuuroka pamwe kwete kuti haana mari asi anozvifunga but ini wangu atofunga kuti kantingende maminti emari 10 zigi 2 ototenga uisa imwe momwe imwe usvisvina imwe ndindaigiro izvozvo zvekungoti ndindaigiro zvakaringana zvakadaro zvere kuti chazouya chii ndechemari haisiyo nyaya ndini ndaigirwa ndandatofunga right. Muri kunzwa kapa mashoko amai Magaya imharidzo hombe yavari kupa ipapa. Mai Magaya imharidzo hombe yavari kupa ipapa. Vari kutudza zvenhoroondo yaMagaya yaKumbulani murume wavo wakararama naye, asi ivo vane dzidziso imwe yavari kutipa kuseri kwayo. Muri kuzinzirawo mega mimi ndana mai muri ikoko, ndana baba muri ikoko, ndofunga muri kuzinzira. Tiri kudzidza zvakawanda. Alright. Takaenda chazoti 2000 paitwa nguva yakwana, handichaziva hangu kuti gore ndiripi raitwa zvana nguva yakwana, but pane imwe nguva yakwana yatakaenda. Ivo vazosvika panguva yekuti vari kupinda pastage. Pane muimbi akazovateera. Ivo vakapinda pastage vakatoimba vakabuda. Pakazita muimbi akateera. Andirika? Ndakashamisika kuti neimi chaunga ndo zvachinotoita kudaro kuti vanogona kutoimba vari kumateresi uko. Rumbo rwevanga vari papa, iwe uri pastage uchitoimba. Ivo vari kuimba rwemuda apa mu-HICC. Iri nzira yekuratidzira kuti vanga varipo ngavadzoke. Unozoti ndikire nepamwe pekuti kungoti tirimo munzira yenyika. Munoziva kuti vasati vambodini materesi anenge akuimba zvokuti ivo havachatonzwikwa. Pane imwe nguva vakazondiudza kumba kuti ini ndazoenda nyarara kapaye ndangodai maiki ko unenge uchaimba chii? Kunzwa materesi nyika yokwenu munoenda yeri. Unenge uchaimba chii? Uchaimba. Asi chinhu chakandishamisa icho chekuti ivo vabva pastage vabati vabuda, muimbi uya apinda ari kuimbawo, asi vari kuramba vachiimba zvevava vaimba kunzwa vadati ivo vabuda, mumwe ari pastage. Handisvikangana ndakanyatsofunga kuti uyu muimbi uyu anzwa sei. Akazoenderera mberi akachiimba. Akazoenderera mberi. Pane here kumwe kwamakatomboenda kushow kwavakatombonza ngavadzoke pastage? Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Pese panomwe pataenda muHarare Gardens aitonzi ngavadzoke. Kuti ndingarangarira kuti pane chinozoitika kuti vasadzoke inyaya yekuti zvinhu zvine zvakaprogramwa. But unotongoona kuti vanhu vanenge vatori nenzara yezvimwe yekuda zvimwe zvishomanini zvavaitirwa izvozvo havana kugutsikana nazvo. Plus naivo vanozongoti vedu takawanda panaokuramba muchikoti tichikoti hazvizobudizve mangwana vanhu munoashedza vanoramba kuuya kuti aiwa magara munoda ivavo vabati. Zvimwe zvamunomuyeuka nazvo Kumbulani ndezvipi? Munoziva kuti incident yandinoda kutaura itange iri simple so. Munoziva kuti
incident yandinoda kutaura itange iri simple so munhu wekuti taigona kuti paholiday pai vana vechikoro vasiri kuenda kuchikoro ivo vaigona kutotora vana votoenda navo kumba kwedu ini ndisiko indotosara votosvika ikoko nevana navabereki ana amai variko nevana votofuma mangwana vaitoenda kunotema huni vachitodii ini ndisiko zvinhu zvekuti ndakati ndikati kazhinji kuenda kumusha kwemudzimai murume anowanzoda mudzimai wacho ainaye but ivo vaitoenda vadai votosiya zvavo vana votodzoka pamwe pacho vaigona kuzotodzokera unovatora zvavo chinhu chavaida muupenyu hwavo gara tiri tude vaiita kunge kakukurangaridza so tiri nyama imwe chete nguva nenguva zvanga singabvi pamuromo pavo izvozvo kana mukati tiri kuenda kumusha as long as vasiri kuda kuti usari akusari munotsuka to the extent yekuti pane imwe incident yekuti takaenda kunhamo kwashaya amai vaamweni vangu vataenda saka handiti ini ndiri muroora zukuru avo ndigogo taviga gogo toda kumbosara hapana pamunoti nhasi tobva tatongoti aiwa hazviiti inini manje ndaiziva mumwe wangu kuti panapa because angonzi tikangobva kumakuva semunhu mune zvamuri kumhanyira henyuzvo ini toita sei ndinosara ndozoteera nevana chaiitika kama ndaiti ndikatarisa fesi vanga vaine saka pane mumwe mubudiro waizoita saka usiri wekuseka saka ndaiona kuti kamubudiro kaita saka munhu atotsamwa mama kuziva saka ndozofunga kuti chokwadi kana ndimiwa ndobva ndazodai asi maiguruma mune pamuromo imi maiziva kuti sogora muda kusumudza iro harifi rakatambirwa asi kandi ndiri kunyatsona kuti pamwe pacho ndine kodzero yekumbodaiwo ndizvozvo hazvifaniri toita sei panapa nodza ana tete muri kuona hanza dzinyu muri kumaona ipapa apapoti ndite sei izvozvi togadzira tiende tese ndibatsireiwo vedu wei ndibatsireiwo mama akadyisa murume zvinodhipenda kuti wakamudyisei munoziva kuti chinonakidza ndikubatewe pavo chinonakidza ani mambondibvunza kuti akatanga umwe ndiani ko paakambonditanga ndamuwana ndamupei saka sikwenzi yacho iri kufamba yakadaro asi imi pamunozoenda kunodza ana teteka uyu akadyisa murume uyu kufunga kwemunhu haugone kukudzivisa kuti iwe usafunge izvozvo vanongofunga havo asi zviri kuitika ndozvitoripo ndoita sei taurai navo ndisari nongosarawo 2-3 days tisare tichigadzirisa titsvaire tirongedze zvinhu tisuke zvinhu ati takati mukoma kumbuka makambovadyiseiko imi radzoka shokori ndikati izvozvo ina handichaziva asi ndiringoti imbotaurai navo kwakuzodai vanozoenda amwe akaenda amukoma uyo aiti mbotaura pano taurwa navo pai ivo vanga vasi munhu anotaura paitaurwa vanga vakatonyarara vaitozunza zvokuti munhu ataura nyaya yake anogona kutopedza koramba akanyarara achifunga kuti mindiro iri kumidza kuya munhu obva aramba futi akanyarara ende mindiro kana yako one word ini ndaita mutorodoro ndichitaura ndopavakazoti papai ngasari asi ngasari yacho unotoona kuti anzi aniteera mangwana
Tete ndopakauya akati zvamatombonzi musari chitoitai zvinhu zvenyu mongokurumidza mangwana acho moita sei moteera nekuti next time paumba pamune mazoda kusara mukaputsa zuva racho munonzi paipe ndakakuti hauna asi zvinhu zvokuti zvaindikanganisa kuti inzwa ibamunini kumusha kwaamwene vangu kwakaberekwa amwene vangu amai vaamwene vangu ndo vashaya ii ndiri muroora zukuru ndongoviga ndobva ndara dai ndiri kuti pamwe ndine kubasa kwandoda kunomukira hapana hazviesigabude zvokunyatsoona ndega kuti pana paka izvi hazviiti totokwatisa dunga muzana andiwe kana iko kudanana kwacho apa vamwe vese kusara iwo ndinoda kuenda nyaya vanhu havazooni sezvinozi murume ndiati handi muri kuzviona uyu ndiye asingadi kusara pano ndo zvimwe zvokuti ndaita kana pamwe pacho taenda kumusha chekuti tiri kushanda kumusha ndongodzoka zvanyanyodii usariwoka 2-3 days tozoteya zvaizobuda hazvo asi ndombosara nombosakura nomboitawo ndombodii right mavanzwakapo iwoka mai Fadzi amai Kumbu vachitipuwa zvavachiri kumurangarira nazvo mazvinzwa apa tatowana zvidzidzo ipapa zvekare right ndingatinzwe panapa mazuva ekupedzisira namukoma Mamrod kumbulani chainetsa kuna kumbulani ka makumbo chaiwa aimunetsa ainetsa nemakumbo zvekuti ndo aita anopisa anorwadza akafamba long distance dzimwe nguva zvekuti apedzera kutogara pacheya kana kuti chimba aitogara pai aitoimba akagara pacheya zvokuti kana patakapedza kurekodha naye ndivanze ningirini jese bako aitoimba akagara akagara zvinorwadza chose right mai Fadzi tiudzei vakakanganisika zvakanyanyisa ende kukanganisika kwacho kwakavarera kusvika pakufa kwavo woziva ingoti mazuva ekuti vangoti vakati asi waizi chii chakaitika paukama hwavo vaiwirirana kuwirirana chaiko saka kutanga kuti munhu uyu haasisipo taakuita izvi mama pane pekuti mukaungana kunyange muchiseka kana kuti maronga kuti ngatimboendei kana pachikeni titenge kana titsvakutsvagana mafurutso munotoziva kuti dai tichitsvaga uyu dai ataura zvakati izvozvo kana kuti pamunongosana masana unotoziva kuti uyu dai saka izvozvo vakakanganisika zvakanyanyisa zvekuti hazvina kupera kwozoti panguva yakazoshayika zvakare timu wese timoti akashayika naaccident foni payakapinda kuti ndoshaitika ndangona munhu kuti kuri kugara pasi mamuri kumba ndikati chii izvo payakapinda usiku nguva dzavaka inini foni dzairira nenyaya yekuti vanhu vane basa ravo saka pakafonwa handina mbuzvisa musoro mangoti handizvezviye saka panenge vanenge vakaudzwa kuti aita accident iri saka zviye zvokuti munhu akamuka achifunga kuti automhanya kuti saka kwakuzototi kwatoedza ndokuziva kuti mukomana aita sei shaya zati vangoti vachibata musoro kochi tichaona foni kudai mafoni namba yevakomana vanga ri pamasidi yavo vainyora mafoni namba kudai foni yakungorinya dai takadzira takuenda ndega ndakanyatsona kuti mwangu ka saka zvinhu izvo hazvina kupera zvakavakanganisa zvakanyanya kusvika zvekuti vaita seunge munhu akutongoziva kuti neniwo
zviri kuenda kupi kuzwa kuti zviri kurevei 2 vanhu pa 3 years was it 2007 2008 2009 ivo vakazongotiwa 2010 2011 saka hey kuzoti zvakare tikatisa combination yavo yavaita na Samson Tawengwa it was superb zvainakidza zvaidakadza kuchitesa kumashure uko Tawengwa paakati inini ndasununguka ndabuda muwabati waJehovha handizivi reaction yavo zvakavabata sei pane zvavakambotaura here ivo havana chavakakwanisa kumbotaura ini chandakanzwa inini asi chinhu chavaingotaura inyaya yeblow yanga yaitika kuti ndofunga ari kungoona kuti hapasisina uyu mukomana Tawengwa pamwe ari kungoona kuti hapasisina pamwe ari kutongoona kuti neni am next saka hapasisina ndomautauriro avaingoita saka zvinhu zvekuti kuti vanyatsobudisa zvakadzika-dzika vaingoti tinongoonawo kuti hapasisina ini chandakatoona ndechekuti vakanyanya kufunga pakashaya waizi vasati zvamboenda nekure kure pasati vamboita kana 2-3 years kuti trauma tuiti chiko zvezvo kuti vakanyatsoona kuti hapasina chekuraramira kana kuti munhu wekuti angangofunga kuti any day ndatodi so pakurwadziwa kwavo vanga vaine ronda mumwoyo rekurasikirwa so kunyangwe vaigona kuti vari kurapwa handiti asi ronda iri ranga vanga vanaro iri rarisina munhu anogona kurirapa ivo vaisimbirwa ne makumbo avairwadza asi anga asina kuzvimba anga asina kana vanga kana kusvika murufu kuti makumbo zvekuti mazuva vakazoshaya vanga vasisachatodi kana kuti ndigumi gumbo kusvika apa kubva paapa zvichidzika kuti ndingoguma chete vanga vasisachati ndokwairwadza kumwe kwese kumusoro uku makumbo chete kubva muchingodai zvokuti ndaitombotarisa kutoti pasi petsoka kuti pakati pezvigunwe kuchipatara ndinamboziva bosi vaimboti pamwe inonzi chii kensa yemumabhonzo handizoti handizvinzwisise TB yemumabhonzo handizvinzwisise asi chandongoziva ndechekuti vakarwadziwa nemakumbo kusvika murufu asi kuchipatara vakaenda atoenda pakuzopedzesera vakatopedzesera pageneral hospital pagomo tichitozodischarge wabva pagomo vachienda kumusha pangoshaikira kumusha wakashaika uri musei musi wa7 October 2011 kuma3 dzemasikati manzo apo ka 7 October 2011 kumasikati kuma3 zatsinirwa pa namadhamu right ndikaiti nzwe kubva kuna bamunini Abisha kurwara kwaKumlani akatanga achichema nemakumbo akanga asingazvimbe asi aita anomubanda zvokurwadza zvezvo kuti waiti ukamwana akagara achiti makumbo ari kurwadza waitadza kuzvinzwisa nekuti maigona kutotaura nyaya muchidi zvese zvamuri kuita but akangoti makumbo angu obva atonyarara zvatotaradza kuti haasi kunzwa zvakanaka saka akaita nguva achidaro ndobva ndazoti nini asi kubasa achienda kubasa achienda ndobva ndazoenda ini kumba kwake kukuwadzana kwaigara pasiri pamashops paya ndobva ndasvika ndikati mukoma chii zvikanzi miri yangu isita zvakanaka ndikati zvino munobvuma here kuti mboenda tinoona chiremba ari pachipatara apa because inini ndakanga ndaenda pachipatara paya pamashops amene pa4 paya
ndichiri kuita hangu zvewawa ndisati ndakuita zvekuchechi kuvabatwa Jehovha. Vandasangana nemumwe munhu anga akakuwara kumeso akasvuka asi aida doro achibvunda kudai achitonyimwa doro papawo papa pana muti woda chi uda doro wakakuwara zvakaita kudai zvikanzi wakaita sezvo ndakadonera mutrain ndichienda kumba ndikati uda doro futi wakaita zvakaita zvikanzi ndikutorida ndoshanda pachipatara apa ndiri doctor ndabudisa mari yangu ndatenga tumakotsi ndamutira kweri achinwa kotri yakabva dzikama kushivha kwaita kwepi svika ndakutoenda kubasa ndobva nditi kana une ari kurwara kuti uprove zviro ndokwandoshanda unoya naye saka ndakanotora mukoma mandatoenda nawo papa achinongosvika achibva vatarisa kanzi ayo mukoma wako anofanira kunga neTB pandakumunyorera tsamba izvezvi aenda anotariswa kuWilkins achinyorerwa tsamba kuWilkins achitariswa achibatwa TB ipapo achinzi ngarapwe ipapo tsamba yanga yanyorwa nadoctor yanga iri emergency achibva totanga kutorapwa ipapo akarikavha zvakanaka makumbo akatanga kunyarara mapundu angabuda akapera madhezi andakaenda kuBotswana inini ndo madhezi akasiya mapiritsi panga pasina munhu ari kuno kusiya kwake mapiritsi ndokungoti ameno handiri nazvo izvo asimba munhu akuzvifambira nzi azvisina basa izvinanti pasiya mapiritsi ko handiti maifadzi vangu varipo maifadzi vangu varipo saka kureva kuti maifadzi vanga vakurirwa simba maifadzi vanga vasingatokwanisi kumukondora bhozi aingotaura kawani obva atosiyana nawo ndobva akatozondifonera ndiri kuBotswana chinditi bamunini mukomo nyongono kwasi kumwa mushonga ndikati manje ndipandichazouya ikoko ndawanawo mari kunoku nekudidi hamene inguva ndichizosvika kunoku ndakasangana navo pakona pa 10 of kuenda ku2 vana matanike achikwidza kuenda kumba tikatoenda kumba tikasvika baba matanike vakatotaura no mukoma havasi kutora mushonga sekunzwa kwandiri kuita namai guru asi zviri kuratidza kuti maitiro avari kuita haazovasvitsi pakanaka dai kuri kuti vateedzera nzira yavakaudzwa nachiremba kuti vatore mishonga yakudini zvaigona kutibetsera ndobva ndati chii mukoma zvikanzi ndakangokanganwa kuti mazuva kudai nekudai saka izvozvo mapiritsi angu ndiri kumwa ndobva taenda futi kuchipatara kwekwe zvikanzi anofanira kunwira mapiritsi kuno kuchipatara uyu munhu nekuti anoramba mapiritsi ndobva amboita wiki achinwa mapiritsi kuchipatara achinwira kuchipatara kuseni masikati manheru bhosi vanga ri padhuze ake pachipatara ndobva azonovakumbira akati ano mapiritsi ndakunwa ndipei mapiritsi bva vamupa mapiritsi ndobva ana majamba futi second time ndo kuzokura kwakaita urwere hwake zvekuti wakazoramba kunodzoreka nekuda kwekuti akanojamba mapiritsi kekutanga ndobva amajamba kechipiri kechitatu zvazvatodhakwa ndobva zvangoramba kutodzoka kusvika azofa. Hey. Right. Makazoita sei kumubvisa kuno kumagenda naye kumusha kuita tichienda kumusha akaadmitwa kuHarare Hospital ndinaye kuno kumbari kuBlock 14 muchigara naye nini ndobva tati urwere zvawadayi hatizozvikwanisa rega timuendese kuchipatara pataenda naye kuchipatara vanzi ndobva atoadmitwa ndobva ndanzi ndinotenga chi2 mapainzi ropa nemvura ndobva tatenga vataendesa 2 days hazvina kushandiswa paari ndobva tatodzoka mba ndabvunza sei musina kushandisa zvinhu pamukomana because makati tuye nazvo zvikanzi hazvichashandiswa pandakazodzokera ndichiwana pasina ndichivati ko makazoita sei nenyaya yezvinhu zvezvikanzi iwo mubvunzo yauda kuti bvunza kuno kuchipatara yakanyanya bozi uda kunzwisisa strike drip rinombotora nguva yakaita sei kuti ripere pamunhu tikaribairira pamunhu tikati handizivi zvikanzi saka zvakafanana takarishandisa rakatopera asi tatomudischarge munofanira kumutora munomutarisa ari kumba aende pahome based care tikatotora munhu akadai so pandakamusiya panapa anga asina kukuwara akadona pamubhedha tikamwana akazviruma rurimi muinai panapa ndakaudza kuti munhu anodona pamubhedha anoda kumuka but pawa hana havana kumuisa muchipanga chechatai kumuvharira mubhedha akabva adona vachibva vamudischarge ndobva ndatomboramba kubhadhara mari yebhedhi kuHarare Hospital zvikanzi achibhadhara mari tingotora munhu ndobva tazobhadhara mari ndokumutora asi takamutora tina baba matanike ndobva takabva naye apa tikasvika naye kumusha kuMondoro tikamusiya pamba kuMondoro kumusha kwakunani manje kumusha panguva iyoyo kwakusina munhu nekuti mai vanga vatouya kunoku vachivinga urwere hwake iye nemudzimai wake tati nditese kuno kuHarare saka tichidzika kuenda kumusha takangodzika zvekuti takutonosiya amai nemudzimai wake kumusha naye vachitarisira nekuda kuti zvazvatongodza kuchipatara azvichaiti ndobva tanomusiya kumusha
akanogara kumusha week nemadays hadzina kukwana 2 weeks achipazoshauro musi wa11. Saka vana mai nemudzimai vakateera uko vese mai nemudzimai wake takatokuenda manheriwa patakatakurwa nababa matanike tichienda kumusha takatongoenda kawani ndobva tanovasiya kumusha. Ini ndakatozofonerwa ndiri kuno uchinzi mukomana ashaya tichitozoti hatakuronga zvokudai nekudai tichidzokera kumusha. Saka akashaya mai vachiripo akashaya mai varipo. Kwakatoenza kunze semazuva ese inini ndaifarira kutaura navo, so ndaitamba navo kunyange vachirwara kudaro ndaisada kutora nguva ndisina kutaura navo. Saka ndakatoti ndoda kunogeza, vatoti alright. Saka semunhu wekuti kutaura kwacho agara anga asingatauri zvoti mumwe munhu aigona kutopinda akada kutaura iramba akanyarara, asi ndikapinda ndataura toti wadzoka. Saka ndatoenda kunogeza, ndadzoka ndatochinja ndobva ndatoti ndandabhoilisa mapotatoes. Rega nditore mapotatoes, mara ndatotaura ndikati rega nditore mapotatoes mudye. Vandaenda ndandisa mapotatoes aya. Saka chazoti chii chandakapinda ndichida kutora, ndobva ndatoti mudhara ndati ndiri kuya nemapotatoes varamba vakanyarara. Ndakuda kutobuda kudai, so ndobva ndatoti mukunyarara asi hamusida mapotatoes kani, ndobva varamba kuti vakanyarara. Saka ini ndakava ndatarisa, so vandasevera padhuze. Saka ndakaita zve zvokuti ndanda kuti nditotoita zve zvokuti ndiri kutotamba nokuti hamusida mapotatoes kunge zvinoitwa kurezva mwana zviya mwangu hasudaira, asi ndatotaura naye ndichiti ndakunodiya, akatoti alright. Asi munhu ashaya, ndakati zvekutoti asi munhu bhozi mararira vanga vakaita zvazvakangoita machira zvandanga vasiya vakaita ndizvozvo zvekuti handina kana kuti pane chaikwanisa kuti nditi pandabuda nekudzoka ndinogona kuona saini yekuti pane. Saka ndakazoita zvekuti asi munhu ashaya. Vanangomira pamusuwo ndaidza ambuya, papana mbuya mai vababa vavo, ndobva uya bva wapinda mumba, ndokazosvika vachitaura kuti munani bati ndakada kubvunza mbuya kuti handiti ndanyitaura navava. Ndobva mbuya vangu nditi maendere evanhu anosiyana. Ndikati asi ambuya handinogona kuti haana kana bva vangudzokorora zvakare kuti maendere evanhu handitase anosiyana. imi hamuna kana kugutsikana nezvakaitika panguva iyo? Ndondaiona kuti munhu wangu anorwara but wana ndichitaura naye boza havana kumborwara zvekuti havasi kutaura. Handida kudzidzai kuti makumbo saka havana kumborwara zvekuti havasi kutaura zvekuti ndine musi wandoti nhasi handida kutaura navo. Ndaitotaura navo every day. Kurwara nobva vamutora, nobva enda naye kunotoni, dzimwe hama dzakamutorowo, nobva atanga kugara futi kunotoni kwaimbogara kuya. Zvadaro agara kunotoni, agara kunotoni, ndokubva azosvika pekuti kondisheni yacho yanga isika isaiti, ndobva yauya kuno kuHarare, ndobva aiswa kuHarare hospital. Ndobva takanomuona zvedu achitonani tichitotaura naye chichi. Saka zvishamisa kamuhumisiwa kunzi nadhokota uyai mutore muende naye kumba. Saka takazodaro ndokunoona imwe Ahmed ainzi Ladwe Matanike, murume uyu ndobva atakura kumbla, ndokuenda naye kumusha. Ndiye kumbotakura kuti waiza achienda naye kupi kunigiri kuHoward. Saka ndiye akamva vanhu vatora chimukomana, ndobva nda naye kumusha. Saka isusu takazoenda kumusha, ndakazoteera kumusha ndokunomuona achitonani tichitotaura zvedu aiwa right. Ndozobva kumusha kuya ndauya kuno kuHarare, tagara iye aenda nemudzimai wake. Ndozonzwa kumblani kondisheni yake haisi right. Saka mazuva ndobva ndafonerwa kuti mukomana ashaya.
saka pana vamwe mai mufunge vakangoti vanzwa kuti mukomana ashaya vakambva vatidedza vakambva vati ini kumbulani munhu anga achimba dzimbo dzanhari achida zvokuti masongs ake anga achindibata saka zvotoita vakomana ndoda kuti ndikubatsirei oi mari yeboxi oi kombi mari yezvimwe nezvakadaro zvimwe zvakawanda ndobva vatipa zvokuti takapiwa mari yeboxi nemari yekombi nekombi yacho vane kombi yavo yaitopa road musi yakambva yatonzi ngaibva parodi iye ndimunoshandisa zvenyu pakunoviga mukomana saka takazoenda zvedu kumusha ndosvika kumusha wokuya ndikati kuti ako ndoona mudzimai wacho ndikati ko zvakazofamba seiko zvikanzi zviri kupi naye bamukuru pese apa kapa anga achitorit ndatoti ndatomupa zvokuti adya apedza ndopangotanga kuti kwava ana Timothy vauya nguva iko andoo zvaangotanga kutaura kuti kwana Timothy vauya nguva andikati kunai nababa afadzi kwana Timothy vamunotaura andana Timothy vakafa zvaza bati vauya kafa izvozvo kungotaura ikoko ndokumvarara vakafunga munhu aitei munhu akotsira pavakazototi vachimumutsa vakati munhu afa kutara vakazotanga kuzotiudzawo ndopatakazoenda kumusha nevakomana vakawanda saka zvaireva kuti mamembers maoriginal members angafa anga tarasikirwa nawo takatarasikirwa ne3 ndovanga vafa zvinoona kuti chikwata changa chapfumwa nevanhu vashoma nobva vafa futi 3 saka munhu akazinga asara manje original member yakanga yatanga nechikwata ndini ndiri 1 saka nekuda kuti vakomana vataimboimba naNelson Njodzi Richard vakomana vataimboimba navo zvedu but vanga vachiri kugara kunotoni but kuzotanga vatoona kuti panapa pasina chekuita watingatoregerera ndobva tazongotanga tavo kusvikana nhasi izvezvi aiwa zvinhu zvirongofamba mune zvakanaka takatanga taona kuti akomana zvino mamembers ese afa but vamwe vazhinji vaive vachitisimbaradza parufu rwake pakazara zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka nekuda kuti munhu aizikanwa pakangobuda shoko rekunzi ashaika kuno kuCBC announcement ichiitwa pakaita vanhu vakawanda vakavolontiya kubatsira nezvaikwanisa kubatsira nazvo kuti transport chii nechii kusvikira even coffin rakateka muchengeta naro rakatengwa nevamwe mai ndiusati vanonzi mayani vakambomutora kumuendesa kukaranda uko vachiti amborapwa ikoko ndo vakati wakatomboenda kukaranda akatomboenda kukaranda kunorapwa ikoko mai vavo ndo vakati ndiri kukupai coffin netransport tikadungamizana nawo amai avo kunosvika kupi kumusha kumondoro ndoda unoona kumbulani kusvika avigwa tikasvika basa rikaitwa zvese zvakafamba bishop ndandikayepo vanga variwo basa rakafamba zvakanaka kumuchengeta zvese zvakafamba zvakanaka vanhu vanga varipo vanhu vakauya vanhu vanochemana vanhu vanorakidza rudo chinhu chandakadzidza chandakakoshesa ipapo ndechekuti munhu anogona kutosiya zvaari kuita achiti ndaakumboenda kunamuko kunyange dai anga arega pana imubvunza saka izvozvo zvekuti munhu atosiya zvaari kuita asundwa auya ndakazvitenda nekuti chinonzi rufu haugona kuchiita uri wega kana kuti semhuri mungoti rufu rwedu hakuna zvakadaro runotoda vamwe ende vamwe vacho vamwe 3/4 dzinenge kwahuizive hadzisi tombori hama but vanotouya achitobata pamwe chitodioni imimi vanhu vamakaona ipapo imimi vamwe vacho nanhasi hamusati mavaona ndakangoona ipapo pazvangopera saka unoona rudo kunyika iyi kuti vanhu vanenge vaine rudo munyika umu bedzi nguva yekureexpressa ndo yaunenge usati waiona but vanhu vanotorakidza rudo rwavo kutoti nerudo nemunhu uyu asi maiguru chii chinoita kuti munhu aite rudo newe ndinofunga kuti kamugariro kamune muchiita pakurarama kwemunhu rudo harutengwe nemari unzi oi ndineiyoka kamuraramiro kako muvanhu kunzi munhu kwako muvanhu munoona pane shona inonzi haasi munhu but munhu uchitofamba uchitoona kuti munhu patobvanza haasi munhu wozoita unzi uyu munhu agara ari munhu asi agara ari munhu
Aya. Aiwa zvinowanikwa. Right. Mhuri yenyu yakasara yamakasirwa. Ine vana vangani? Ndine vana vashanu, vakomana 2, vasikana 3. Mungawadomere mazita? Ndina Fani Magaya Ari kupi Fani? ari kuSouth. Ndina Keith Magaya ari kuMusha. Ndina Gamuchirai Magaya ari kuKaduma. Ndina Fadzai Magaya, ndina Kudzai Magaya ndiyo ndauya nayo. Chimusikana chekupedzisira. Chiri kuita Form 1. Handitika. Aiwa, zvinofadza chose Mwari vari kuchengeta. So pane here watingati sisu kana makatarisa kuti uyu achakarotora matsimba ababa kana kuti umwe nemumwe anoenda nezvake? Ndinoona Fani anoda zvekuimba. Ndinoona achingoposta music yake asi haina kufanana neana baba. Asi anoda kuimba. Muimbi. Anosvida. Ndaiona sometimes ndikaendawo paFacebook pano nepapapo. Kutomona achito zvinhu zvake. Vandatoona kuti zvekuimba zviri maari. Kazhinji varume kana tichinge tashaya panoita manhungirwa anobuda. Ini ndandiri mwana kana ndandiri mudzimai. Zvakaitika here? Variko. Vangani? Vasikana 2. Natasha naDefinite. Ende ndakafara pavakatouya. Ndakafara. Paka munguva yakashaya mukoma ivo vanga vakura sei vana? Vanga vatopedza maform 4. Watopedza maform 4. Ndikati zvinhu zvakanaka. Bozi mwana anongova mwana. Kana zvichinzi mwana zvinongoreva kuti mwana. Hazvina kana zvimwe zvinhu zvazviri kureva. Saka unongomutarisa ari mwana. Zvekuti akauya nerudzi rupi zvakanga zvofamba sei? Haichisiri yenyu. Hazvinei nenizvo. Iye mwana ende haafaniri kutombo kuwana mukana wokuda kuti ati panosvikika here mwana. Asi mimi guru makazvitambira sei? Nokuti mwana angangouika. Akauya nani? Akauya nenzira ipi? Wakauya nana nemadzimai awo here kana kuti vane nzira yavakauya nayo? Kuti hazvitambirike. Handiti vane hama. Vamagaya vane hama, kumbira Magaya nehama dzake. Vana vachisvikira nekuhama ikoko ndokutouya. Pamwe vaigara vachitouya zvogona kunge ndini asingaite sei chete ndasingazvizive. Ende zvese zvazvina basa. Because mwana angouya yaangofana newangu aripo. Naye kwakuda kutobata rushaya kuti aiwa ime guru mazonyanya kuwanza kuti kwanzi pamwe aiuya kuhama ini ndisingazvizive. Zvinogona kunge zvitoitika. Handiti iwo pamwe inini pamwe ndini siri kuziva kuti kune kune vana. But kana panguva yaunozviziva, alright, nyangwe ukada kuita hasha uda kurizvivhisa sei? Ava vana vangori vana vakafanana nevaripo. Saka hapana chachinja. Vanga vari vana mai vamwe chete kana kuti uyo anga na mai kuna mai vake? Vamai vamwe chete. Handitika. Aiwa zvinofadza. So vanobatana vanowadzana sei? Zvakatonyanyisa paukama hwavo. Vano munhu mumwe chete. Makatombotora mukana wokumbovagarisira pamwe chete? Togara navo. Amweni vangu vakazoshaya. Patakatoenda kunhamo yagogo tatitoti tese tazvinhu zviri pamwe chete. Chiviga gogo svika nanhasi vachiri kuwadzana navo. Vandowadzana. Rekaitinzve kuna bamunini Abisha after funeral. Mai guru hatina kuramba takavabata isusu kumusha. Saka ndakatongozona kuti zvazvisingabude zvakanaka kuti tingaramba takabata mai guru panguva iyoyo. Tapedza zvenhamo takangoparadzana zvakanaka vachidzoka kumba kunotoni. Because ndokanga kwasara zvimwe zvinhu zvavo kwavailoja nemurume wavo vachitodzokako pachitaurwa nhau yenyaradzo nekudi ivo vanga vari kumba kwavo. Tichingopedza futi nyaradzo vakangodzoka vachinogara kunotoni kwavaigara nevana. Izvozvo vari kuWhite House. Ndokwavari izvozvo. Asi munochidzana zvakanaka. Zvinofadza chaizvo.
aiwa embari kunzika ipapo. So nokudaro imimi kambo kamunotema imimi haya kambo kemukoma wangu aka kakarohwa aiwa ndinonyatso kuvarangarira ndikapi? Chiriko chikomo. Vakaridzwa chiriko chikomo ndinomurangarira chaizvo kunyange ake ari munhu anga akaoma zvokuoma kudaro, asi ndinozviona kuti zvizhinji zvimwe zvacho zvanofanira kudaira kana kutaura zvinoda iye asi sipo saizvozvi zvakawandisa nenhau dzakafanira kuti vana nechichi zvavanenge vachida izvozvi vana ndine nchifamba nchitoresa mabirthday vanongouya baba toda birthday toda chakati zvandini ndakwanisa kuita ndinoita zvakafanira kuti vana vake vazhinji vese akangosiya vasina kana ane chitupa kana vanhu kusara kwagamu nafanira vari tu vamwe vese ava ndini ndakavasara ndichitoresa zvitupa ende vese vari kuziva kuti baba varipo ndiripo saka nomurangarira chaizvo pakaririra chiriko chikomo anditika zveshuwa zvakati shandukei kuradzika kuti mari yakuwanikwa. Akatenga mombe 2 kumusha, akatenga marata akati ada kuvaka akazofa ake asina kuvaka, nezvimwe zvinhu zvekuvakisa zvaangatenga achinoda kunovaka kumusha. Nemidziyo yake kuno kuHarare nekugara zvinhu zvake straight, asi akazonotengesa zvinhu izvozvo madhezi anga akurwara akati inini handina chinhu changu chandosiyira munhu, kubva anotengesa mombe. Imwe yacho akaitengesa tichida kuita album rakanzi ndinobva kwamurereri, because ndo madhezi avanga vachangotadza kuwirirana navo vacharamba, saka papasina mari yeproduction akanotengesa mombe iyoyo kuti patange kuita production. Yechituya chakangonotengesa zvanzi handichadi ndoda kutengesa mombe yangu, vatengesa vadzika futi ava ndoda kutengesa gejo rangu, vatengesa zvekuvaka abva atakura zvanzi ndoda unozvipa vanhu kuchechi, iwo haudi kuenda kuchechi iwe kureva inini vatakura trangi rake ranga rakazara maspirit level masando achitorwara zvekuti aitoda kutobatsirwa kutakura zvinhu vanozvigovera kuchechi. Inini kuno kumbari ndandine bhasikoro rake randaishandisa, ndobva tikumbira futi kuti akwire bhazi auye kuno kunobva auye achirwara zvekuti anga asingakutokwanisa kana kuti nanaitseka ndoda bhasikoro rangu. Vandamuti auraiti ndikuperekedze, vandamisa pabhazi, vandasungirira bhasikoro pakombi, ndikati mukasvika munondifonera masvika kunotoni kuti ndinzwe kuti mukomanani atambirwa here because akwanisi kupusa bhasikoro. Semuda kutora bhasikoro zikanzi no ndoda kusiya zvinhu zvangu zviri panzvimbo 1, asi akangoti achisvika kunotoni kwacho haana kugara ndichibva tatomutora futi kuya naye kuno kuHarare nekuti urwere hwanga wadodi hwanga wakura. Tichigara naye kuno kuHarare 2 weeks tichimuendesa kuHarare hospital uchibva wakura zvichibva tazomutakura nababa Matanike Bishop tichienda naye kuno musaya kumushaji vanoshaika. Right, tisati tasvika hedu ikoko. Sei iye aikokorodza zvinhu zvake achiti inini ndoda kuti zvinhu zvangu zvese handitoda kusiya chinhu changu? Handisingazive kuti chii changa chiri pari, asi mukoma kumbo munhu anga asingadi kubatirwa zvinhu zvake pachokwadi, kunyange hembe chaiyo anga asingadi. Nekuti nguva yekuti akanga akutenga hembe dzake zvakanaka dzakawanda achidii nekudii chingoti kubuda posaiti kazhinji kaita tichifamba namukoma waizi ngona hembe kana bhutsu apakunzi ane chaanokwana ngatora mutonhonga samupaper kana mubhegi muchidenda. Saka hembe dzakazenge dzawanda, asi waitoona kuti ukasvika kumba kwake kumulani ukatoda kuchinja aikuna kuti hembe ukangobata wanzi ndo yandanoda kutopfeka kuti iwe ndo hembe wani iri mudhurubhu inonzi ndo yandoda kutopfeka iyo chanda naiwa ndoda kungobva panapa ndiende kumba kumfa kwese ndodzoka zvanzi aiwa ndo hembe yandoda kupfeka. Kusvika ndaitozotora kana kuti hembe dzake zvenharo zvezvongoti aiwo usazodaro ndotora ndopfeka ndoenda ndodzoka ndomusira hembe yake ndobva ndatobva. Asi iye achiuya kutanga kuuya kuno kuHarare aitokwanisa kuti akasvika kumboti anoba munini ndaenda kuchechi handina hembe dzakati saka ndoda trouser neshirt nebhutsu ndiyo noonekero kuchechi wona kwatiri kuenda kuchechi kupinda akapfeka ubva atoenda adzoki. Ende imi hamchabvunza ndaingozva kuti mukoma wangu hapana kana chipa ti iye airatidza kuti haatodi kana kubatirwa chinhu. Zvakatozoita kuti panhamo pake patozoita mariro maviri. Ndati kuna ambuya nini zvinhu zvemukomana ingazvizwe mukomba zvese maimimi manje zvese kana pane anozvida anotora, asi zvizhinji ngazvidi ngazvifuzire munhu aende nezvinhu zvake.
zvikanzi wadaro ndikati ini ndiri kuzvitaura nokuti zvinezvi takabvira kudaro tichizvitaura hapana asiri kuzvisiya even maiguru maigamu vanozviziva maifadzi kuti murume wavo anga akaoma zvekuti akaramba chaaramba atoramba akati chichusabati ukabata hamutowirirane zvachose zvaupenyu hwese. Saka ndakati hazvigoni kuti tingafarira zvinhu zvemukomana uyu nekuti nhasi afa. Zvinhu zvake zvizhinji ngazvidzokere kuvana, ane vana vakawanda still. Pai vana vakatora hembe padzangomukwanisa kusazizi ndedzevana zvichirongwa kudai noda kudai ndibva ndatongoti no inini handina chandiri kutora pazvinhu izvi, ndichatora zvekuti nditore nekuti ndini baba ndasara ndaapo ndine mukuru, ndo zvinhu zvandiri kutora izvi ndibva ndatosiya. Saka vakazosunga zvinhu zvemukomana kwenguva nekuti ndaramba kuti zvigovekwe ndobva zvazogovekwa. Saka zvimwe zvakaiswa muguva? Hapana, hapana zvakazi ini ndindandadaro nekuti ndaitoziva kuti iye haana anga asingadi nezvinhu zvake. Saka mimi mataura pamukati mimi pakazoita nhamo mbiri zvazvafamba sei? Vanhu vanga vakuchema kuti inini sei ndazosvika pakuoma kudaro kuti nditi munhu anga afushirwa nezvinhu zvake. Ndikati no, zvakangofanana kuti tikatora zvinhu zvekumona nhasi nekuti iye afa hazvijeke zvakanaka. Iye ari mupenyu airamba naye. Iye ari mupenyu airamba naye. Angasingade kupa munhu. Saka tiri kuzvitora nekuti munhu atofa asisina simba rekuti zvinhu zvangu kana kuti chichangu. Saka kumupa zvinhu zvake kwakajeka, hakuna munhu anomukira mangwana kana kuti nhasi vakazobata zvinhu zvangu kana zvinhu zvangu zvakamisplaced zvikazodini kudini zvinhu anenge nyongora zvinhu zvangu izvi. Saka mbatya dzake dzakazosunungurwa papi? Mbatya dzake hadzina kuita nguva hadzo yakati kure, dzakabva dzagovewa nekuti ndakazotaura nambuya vataiti ndo mai vababa kunyange vanga vari maini navo. Vakati no, ivo usachidaro zvinhu zvingazvigovewe tisaramba takachengeta zvinhu zvemukomana ipanapa. Ndobva vangoronga zuva zvikanzi zvinhu ngazvigovewe vatagova zvinhu zvakanaka. Munin'ina wacho uyo Abisha ari kutsanangura kuti mukoma vanga vakaoma. Zvimwe zvacho ainatsawo asi zvimwe zvacho aizonyanya kuoma mwoyo. Right. Wanano dzake dzakasara dzakaikwana ngani? Tiri kuti kuna mai wemusikana ndiri kutadza kuziva zita rake koti Delphine, vanzimai wechipiri ka. Amai Delphine. Yes. Koti Gamu. Amai Gamu. Nafani. Gamu, mai Gamu, yes, mukadzi wechitatu. Koti mai Keith. Mai Keith. Wechi4. Mai Tanatso. Wechi5. Koti mai Natasha. Wechi6. Kozoya mai Fadzi. Mai Fadzi. Wechi7. Saka kwese kune vana vangani? Vana vake tiri kuti musikana mukuru wandotaura koti Delphine. Right. Koti Gamu. Fani. Keith. Tanatswa. Kudzi na Fadzi na Natasha pane 9 nemadzimai 7. Aiwa, zvinowanikwa. Right. Asi vabereki nemaitiro aita muwanano dzake idzi vabereki vaiti chi? Akazotanga kuwana kudai baba vanga vashaika. Mai ndo vanga varipo, saka semunhu anga asingataure kana kuti anotoronga chinhu zvaari kuda kuronga nemunhu. Amai havana chavaikwanisa kutaura naye kana kumutsiura kana kuti asi vakangoti iwewe kana une mudzimai pano usanetsane nemudzimai kana unoda kugara zvakanaka nemudzimai, gara nemudzimai, kana iwe uda kumusiya akagara pano. Saka iye akazongoita sekuti ateerera zvataurwa namai kuti ndosiya mudzimai ndakagara naye panapa nekuti ivo mai ndo vari kuda mudzimai, ina handichamudi ndobva tongosiyawo mai Gamu akagara pamba vatobva. Asi chakazoita dzikame pana mai Fadzi chi? Pana mai Fadzi handingati kudzikama, zvinhu zvongotiwo ndo nguva yaakazongoparara anawo, asi dai kuti pamwe zvisina kudaro pamwe dai akatsvaga umwe, dai akamusiya futi, pamwe dai akatsvaga umwe nekuti munhu wacho anga asiri kumira kutsvaga vakadzi, aingoti akabvapo uto dai akabvapo uto. Chipo imi kuona kwenyu mumhuri venyu chipo chotanga akachitora kunani ndimaiziva hama dzenyu? Akachitora kuna asekuru, baba wababa. Nekuti baba vakazvarwawo vari vangani, mama vakazvarwa vari vatatu. Kuti baba natete Dori naBerita vari 3. Ndobva vaita bamunini Charles naArifa vari 2 kumba kwavo.
ndobva vaita atete Dorika bamnini Norman bamnini Aaron vari vega kuimba yavo, ndobva vaita tete Liza natete Mirika vane imba yavo. Vozoita mumwe bamnini wandisina kuona ainzi ari kudomboshava nanhasi handisandamuona iye ana mai vake, saka ndingati madzimai mangana havasi 6 here kana 7 futi somewhere there ikoko. Saka ndinoona ende ndo zita rake iro rake rasekuru iro ramagaya rakangoti ini ndindonzi magaya kubva achikura. Ndizvo zvimwe chete izvozvo. Magesi antera tambo. Nanhasi. Aya zvinowanikwa. Right, so ndakazoti nini bamnini Kumbu bamnini Abisha munowatsanangura sei mukoma Kumbulani, munowatsanangura sei munhu akaita sei? Inini andotoshawa mupanda wandingamuisa inini nekuda kuti pakutaura makagara kana kuti titi pari kutaurwa zveshoko raMwari aitaura zvakanaka. Asi panguva yekuti une zvauri kuda paari iye makatarisana kudai vanhu 2, ipapo ndo paunoona kuti no asisiri iye munhu wandandichiona pandandichitaura naye, because anotanga kutokuchinjira kuti kana kungokunyararira saizvozvo ndo izvozvo ndo zvaikwanisa. Aizviita kune veukama chete kana kuti aizviita chero nekuvatorwa? Chero nekuvatorwa, zvekuti akatongoona kuti mukangotaudzana akatongofunga iye kuti zvinhu zvatakutaura tichasvika patisingawirirani aibva anyarara okusiyira iwe tambo yekutaura. Kana ukamutuka kana wakati anga asingapindura aramba akanyarara akatarisa aitira mangwana mukumubvunza chete ainge kuti ina handizviziva ndachandakapindura panyaya yami. Saka kureva kuti muri kushaya mupanda woku? Ndiri kutozvishayiwa. Kana because ndingati ni performation yavabati vaJehovha vachitaura ivo vachiti group iri vakariita vachibatsira handiti kune vanhu vakaita tsaona vaive kutanga vebatsire kwaMbizi ende vana vezvishova vaibhadharirwa school fees zvandinopupura inini mari dzo dzichienda, but iye haana munhu waikwanisa kuti ari one individual kana kuti ati inini ndaita problem kuti no ndoda kubatsira mari anga asingaiti. Kana zvekuti even mai chaivo vakati ndoda kubatsirwa zvakati zveagent zvezve kana asingadi anongonyarara anongozisiyiwa zvakadaro. Saka unoshauzwa kuti munorudzi pati kana pachitaura zvekuti tiri kubatsirana nevanhu kana vanhu vese vanopupura kubatsirwa kwavabatu vakabatsirwa navabati vaJehovha anoinkludwa ipapo pane vanhu vakabatsirwa nevabati vaJehovha panguva iwe. Because ndiri kurangarira patakaita mashows mamwe eRed Cross kwaitobva mari kuvabati vaJehovha ichienda kunobhadhara kuRed Cross, asi Red Cross yaitobhadhara vamwe vaimbi kuuya kuzoparticipata kwataiimba. Ivo vakati hatitore mari dzeRed Cross kana mari kushedzwa kunhamo nechii nechii, tinopiwa mari yedreclena chete kureva kuti vaibatsira zvekutoti varoradza kuti vari kubatsira nyika yese nemwoyo wese. Asi nhasi vana vaKumbulani hapana akaenda kuchikoro akapedza, vana vaIzwi vacho hapana akaenda kuchikoro akapedza, vana vaTimoti vacho hapana akaenda kuchikoro. Zvekureva kuti even izvozvi group racho riripo riri kuexista harisi kusvika pazvakatangirwa nevakazvitanga, nekuti vaifanira kutangira pavana vevakoma vavo iva vakashayika nehama dzavo dzakapfuura, kuti takusumudzira mberi vana vakwanise kupfuurira mberi nechikoro zvavakaita vakomana vachibatsira avo vekuchechi vekushayika nepaziri kwaMbizi. But nhasi izvozvo hapana. Mamunzi wakauya Abisha Kumbulani achitsanangura mukoma wake kuti anomutsanangura semunhu akaita sei. Munin'ina wacho webuda nekude dumbu rimwe chete naamai baba naamai vamwe chete. Mai guru pane here vamungati mimi makambotsamwiswa nemurume kandi makambomona akatsamwa? Takaita kakunetsana, saka pakunetsana pepai ndobva ndataura ndichiti iwe. Apa mama gumbuka mai guru iwe kupi? Muza pane iwe kunge muchitamba pakuzoita iwe
yekuti mese makatsamwa handiti saka iwe yacho inebva yatoratidza kuti munhu ndofunga ipapo pakayanzira kuti ndadzikiswa level ndeyekumwana ipapo inini fesi yakatonyazonzwa munhu aita se anga akatsamwa but azotsamwa pandati zivo wana wakuziva munhu wa saka imakatozora kuti kwandaenda akusvikwa akutambirwi asi chaiitika manje munhu wekuti zvandata kuti vaisada nyaya inoendera mberi to the extent yekuti pamwe pacho kuti uzoti vaikumbira ruregerero munhu anga asingarimirwi nokukumbira ruregerero anga asinganonoke anga asingari vaitaura kuti vanhu ngatingogarai tichifara handiti hakuna kuti wanano inobva yangoti straight ipapo munonetsana ngazvirewa zvenguva yakareba saka vakaona kunge zvakuda kurebeza vanobva vadzosa nyaya kwavari manje obva wakumbira ruregerero naipaipaipa ndakanganisa zvezvo kanganisa isori ende imimiwo pamubva matongo kana zvadaro kandi nemiwo mune muchida kuti mune makateya ruregerero ende rwaisamboya ndakaruteya ndaizini murume inu rwanotokumbira ruregerero indina hanzvadzika ini ndiri kubvunza anokumbira ruregerero kudzimba dzeenda ndijairiro svika ipapo ndijairiro hanzvadzangu dzorera jairiro svika pakumbira mukadzi ruregerero saka ndaitozoona kuti vanhu vakaita se vakasiyana asi mimi maiguru mainzwa sei mimi mukakumbirawo ruregerero nemunhurume zvaindikoshera zvimwe zvokuti iye panguva yaanokumbira ruregerero zvaitondiwedzera kumuremekedza munoziva kuti imba munotanga muchidzidzana kusvika kuti ndombofunga sokuti pamwe dai anga ari vapenyuka ndofunga izvozvizvi dai tiri vanhu vane bhondi vanowirirana bcause pane stage yekuti munombota muchikakavadzana but as time goes on unozotoona kuti ini ndikadai mwangu anotsamwa saka ndofanira kusiya izvi kupaanozombondikumbira ruregerero kuti kwakanenge akatadza chaizvo hakusi kuda here kuti tirambe tichiwirirana ndo zvaizondikoshera kuti pamwe pacho ini ndogona kunge nditonetsana nemunhu nezvinhu zvaasina kuita handitika but iyo bva akumbira ruregerero aida kukurumidza kuti nyaya ite sei ipere saka ndaizvikoshesa mbva ndatoona kuti no kugara vanhu muchiwirirana kwakakosha zvakanyanya ende kunobatsira kuti communication yenyu irambe iripo because kana akabuda mumba tisingawirirani ndozomuteera foni inomuteera sei kana iye anodzosa foni sei azoti asikuwirirana saka ndakaona kuti kukumbira ruregerero kwakusiri kupusa kwakuda kuchengetedza imba yedu ndo pandakanzwisira kuti vanhu vechirume vanotorwirawo kuchengeta imba yake because vanhu vechirume vanokumbira ruregerero aingovhunza hanzvadzi dzangu chete handasingambobvunza mumwe munhu uri kuramba kuti unoburitsa zvekumhanya here ruregerero kupfugama kuti ndiregerere mai mwana nemainini mai mwana ndiregerere saka makazvidzidza ipapo kuti ndo pandakadzidza kuti kukumbira ruregerero hakusi kupusa pamwe pacho futi hakusi kuti munhu anenge atadza ada kuti mumba muve nepeace nerunyararo chete asi mimi maiti kana makagara mumba aitaurisa stereki ndiani ndini saka vaizodzoka vachikutonodzai ende vaiziva pavaibata kuti ndakatozopedzesera kutaura kwacho kusisipo nekuti wekutaura neasipo ukada kungoti iyani bati ndiregerere asi makamburi munhako uchitoona kuti ruregerero kwaurwu ruda kudzikisa inini kwete kuti iwo but ndokunge maiguru uri mudzimai ane dzinodhonzawo futi unokasika kuzviona kuti uyu akuda kudzikisa inini ndaitozviona kuti munhu uyu haana kupusa zvekudaro ka ruregerero asi apa ativa ndaiona kuti zvaitoita kuti indidzidze ndivakikiswa zvekuti kuzonetsana kwacho kunoenda kuchitongopera kuchipera upezera mato
vanhu vanoenda zvinhu zvo pamwe chete, munowirirana, munodii, munoita mafriends, hamudi kushayana. Saka mashoko yaya kuvana munhu kuvana mai asvitsa here kuvana kuti no vana vanhu munofanira kugara muchiwirirana kwete kukakavadzana. Ndinotovaudza vasikana kuti kukumbira ruregerero hakusi kupusa, ende kunyarara hakusi kupusa. Haungu taura, mira, tanga ona zviri kufamba sei, uzowisa muono wako. Kana kutonyarara womira nyaya yetanga ita sei, kunyange kuchikoro chaiko haungoti nekuti vanhu vazvizive kuti ndotaura ndiwo watorwa woendeswa kuheadmaster wakunorohwa pamwe hausiri womunedza zvakonzerwa nekuita sei ungotaura. Vanotaurisa ava amaifadzi asi tadzidza zvakawanda kubva kuna maifadzi. Hanzi ruregerero kukumbira redzero fasta zvinodzikamisa munhu kwete masumukati enzane unge derere. Aiwa ando wakambokanonzikwa mucheki takanyirwa nakumbulani magaya vabati vajehovha. Mukoma umari dai mhuri dzese tichiona munhu anenge abhisha vanhu taipinda mugwara hedu sevanhu kwete kuti afa anaka zvatinoita tinyeperana. Ndinonzi mhofu ndiri padombo shawa. Ndanakirawo neshow yako zvekudaro. Thank you so much. Ukanzwawo kuri kudiwa mushamarari ndokumbirawo kuudzwa. Tora nhamba dzangu oro kundipa dzako. Apa munhu wacho ndewechidzimai akuda kuti ndimutsvagire basa reushamarari. Uya pano paNational FM tinavo vana mai mutetu kana Felicitas uvajoine. Chokwadi mukoma umali munhu ukaita upenyu hwemaroora kana chidhina chaicho hauchimise unosvika mukuchembera usina chawaita. Tichaona karindi kudziva resekwa 3 muna Gora Street. Ndafara nekutandadzwa nenhoroondo inotapira. Ndini Evans wanyuwa pamwenje kunyazura. Maifadzi sando dzavo vanodzidzisa chose. Dai vatipawo nhamba dzavo. Ndimairu vari paNorton. Womukuda nhamba dzamaifadzi? Alright, ramai makatira ndokupai nhamba dzamaifadzi. Womukuda dzidzisoka? Maifadzi munokwanisa kuvakoka kuchechi kwenyu. Vakokei kuchechi kwenyu. Kunyanyanya kuchina chemadzimai. Vakokei ikoko. Vanokugadzirirai saizi chaiyo. Right. Ndakazovabvunza ndikati kupa makambotsamwiswawo imimi ndepapi maifadzi? But munoziva kuti chi? Kuti nditi pane pandakamboti zvokutosunga mwoyo. Andirangariri. Ndofunga pamwe zvaingokonzerwa nongoti munhu wacho aingotyoka. Ende inini ndiri kutaura kuti pane pandakataura nchiti
ndakaona saka unoriona kuti kamubudiro kesaka iri risike kusika aka unobva ndaikurumidza kuti ndaisomuwa wangu haana mubvira ndirova asi ndairidha ndega kuona kuti apa vakatsamwa ende vaiti vakatsamwa vanogona kutongobuda mumba saka kuti uzoti ndinyatsoti pane pekuti zvekubva tadaro zvekutodaro vakangononge nyaya yakuda kutingeri vanobva tobudawo panozodzoka azvatopera inini ndindaitozoita era yekuti pamwe inini ndindaitoratidza kuti wambosiyawo tambodinani musimudzira svika ndakazodzidza ndakaona kuti hazviko izvi hazvina zvazvomboshanda aimagura kunyarewo here mimi munhu adzoka akasunungura kuti ndakazinge ndakunyarauka kuti vaizotaura kuti saka unondiisa kupi handi ndini wako ndinongodzoka muno saka kana watsamwa zvinhu zvinobatsirei zvo zvinombobatsira tiri kugara pamwe chete ndiwo unondibikira ndiwo unowacha ende munoziva kuti munhu wemurume anenge mwana zvese zvikabuda aende kubasa unoenda wakachena pamwe munhu wemurume anenge mwana ana 5 giant farera muri vana imi ana amigo nzira muri vana chero mudhara mutetwa mwana ndimaifanzi vadaranzi vanhu varume vanenge vana ayaya enu rechaoma unenge mwana varume davamuchiza zvoitwa mwana chinoiswa mumbereko choiswa mubhabhu chimwana keisiwa chiye chinonzi chititi chimwa mukaka ndozvoita varume izvozvo inge vana shuwere ana mahechani munenge vana imi ana mujara John Ekesi anzi munenge vana namaifadzana JJ Kanjiwa ana Filimoni Saidi baba Brian muri vana aya tadzidza nhasi hanzi mukoma wamari Abhisha akapenga akati hembe ngadziende nemunhu wadzo ndikansela Jaravaza Aidam pakrosi kwamurewa uko kuona makansela vatadza kurara vabatwa mwoyo namaifadzi havana kumira musha uyo angoti Abhisha kumberi ndadzidza dai chirongwa chichiitwa masikati kuti nyika igodzidzawo zvatiri kunzwa izvi ndini mahachi kumarondera ndikoni onias vaumari bamunini vataura chokwadi chavo blazi vaisada nezvavo asi kuda zvevamwe Tokmo Matatara kudombora Mwari kuEpworth Gideon Danga village 5 kumayo anzi Abhisha anosasa chokwadi tinotenda nhoroondo yava magaya iyi asi maiguru ma1 vaifanira kuva mushamarari ndimunyaradzi makwembere Ziute village pamurewa sando kuna Abhisha uyo anogona kutaura ndichirapo paHatfield apa sando zvakare kuna Abhisha nekutaura chokwadi chemunhu Owen paLokniva vane dzidziso hombe maifadzi avo mukoma kana imba yavo dai murume wavo achiri mupenyu nazvino ingadai yakasunga anosamukuna pabhangeti vaumali maifadzi avo
sapatina chaiyo padzidziso vavasimbanga maifadzi sapatina kudya kwengirozi maifadzi munhu akasununguka pakutaurawo kukawanikwa vanhu vakadai nyika inoreruka kugara nevatepo kukawanikwa vanhu vakatanga maifadzi nyika inoreruka kugara right. Ndakavabvunza inini kuti mukoma vatisiya makazenge zvizva zvakuitika. Right. Zvechokwadi paita kushayikirwa kwakadaro, dambudziko rekutanga ndiri kufunga chiona kunge kuti ndichazvifambisa sei, but chakakosha ndechekunzwa kutaura kwekunoita vanhu kunosimbisa vanhu pavanouya vachibata maoko pepai vanokusimbisa, nekuti pane vamwe vanotouya kutobata maoko vanenge vari musituation yawapinda. Saka vanotokuonesa kuti zvinogoneka, wabva watarisa kuti zvinogoneka nemhuri iyi, wabva watoona kuti ndaomerwa kusvika pekupedzisira, nekuti kwamuri zvinenge zviri zvitsva. Asi nekuzofamba kwenguva tinoiti chii, anditi ndandi ukaidai inosvika kwekuti yapera ichagona kutatamuka. Saka pfungwa dzinosvika ikokoso, kupfunga zvese ndichazvifambisa sei. Unoziva kuti chi pakufunga kwese ikoka hapana nechaunombobuda nacho, unozongofunga chete. Zvese zvaunozvifunga one day. Paunozonzwa counseling vanhu vachitaura pepa vachikuonesa zvaakambopinda nazvo paka ndandiye inodzoka panoma manje uchitanga kufunga chaizvo. Mukutanga kufunga chaizvo ndopaona kuti haiwawo vana vanoenda kuchikoro, vana vanodya, vana vanopfeka, kunyange baba vasipo, nekuti baba ava vafamba mangwa. Handiti nyika yese ndini ndatanga kufirwa ino, dziriko mhuri dzakatofirwa dzaunotoona kuti example vakatofirwa zvamaitoona weni. Ndini example yekuti Waiza akatanga kufa, Waiza vana vake vakakura, Timothy akafa, vana vakakura. Saka izvozvo mai pakuzozviona ndopaona kuti aiwa chokwadi kufa kunorwadza, kufirwa kunorwadza. Handiti saka une zvaunozozvinyaradza na mai Wiseman Magaya, mai Timothy Magaya, panguva yavakafirwa ndakaona kurwadziwa kwavo zvakanyanya. Saka pandakazofirwa ndakanga ndine vabatsiri vaindinzwisisa zvandaisatonzwisisa ininiwo vaizvinzwisisa nekuti vanga vapfuura mazviri. Saka kunyangwe ndaikundikana sei zvakagoneka nekuti ndandine hama dzakapindana nazvo dzemudhuzi dzaindiudza mashoko ekuti zvinoendeka. Zvikama izvozvizvi aiwa unoda kugara naka mukore uno akuchinotadza mukore uno pakuita sechivanhu maiguru chivanhu chedu ndo zvazviri izvozvo, ngatigare nei nhaka. Chivanhu chinogona kudaro achidaro pamwoyo usingadi izvozvo zvisiko, chinongodaro kuna anenge achida izvozvo. Asi hapana here akada kuuya? Aiwa, kana kuti ndimi makagara mangozvivharisa kuti handiri kana kuti mukoma vakasiya vataura kuti handiri munhu anogara naka. Munoziva pane kuti takagara zvizvi tichikurukura nevaningina nevazukuru vangu kuti inini kuri kuti ndatanga ini kuenda ndiniona ndazogara pamudzimai wangu. Aiwa, isi taitoone muzukuru wedu ndati Masawi waiti aiti akapinda achiuya kumba achingosvika padhova ndini baba, ivo vari moti nai Masawi muzukuru, saka kanewo wati ndiwe baba ini ndinani. Akasvika kwaWise vati my wife, kutaura Wise woti Masawi
kana iye waakuti my wife indoti chii akaika kwatimoti ndizvo ehe variko vazukuru vaita je but mhuri yacho zvairi hatina mbonzwa kana kuti pana akazofirwa akanzi ana azoti ndiruda kuuyawo handina kuzvinzwa hangu imi hamusina henyu kuzvitarisira handisina nekuti kune vamwe vangu andomvera ndazvinzwa handina kumbozvinzwa inini ndinoita zvekutengesa kutengesei musika chaiwo mumavheji nemadumasi ndoita hodha mafleece hodha matracksuit zvinoenderana nesizini tengesa tomararamira angu vana vari kukura vana vari kukura mukoma vakakusiya here mune pekugara nekuti kazhinji kacho ndo zvimwe zvinowanzo kushungurudza mukurarama paa pasati pavapo paa pasati pavapo asi Mwari vakangozotendeka nyasha dzakazaruka ndokubva mawanawo penyu panoti imimi Right. Mashoko amungade kusira kune mamwe madzimai tinoona madzimai mazhinji akashayikirwa vanogumirwa zvekuti zvimwe zvacho zvaanezenge akuita kani motozomunyarira kana kumutsira tsitsi ndeapi mashoko amungade kupa segwinyiso kune mamwe madzimai kuti aiwa hakusi kuguma kwenyika. Alright, ndinotenda ndoda kuti kune mumwe mudzimai kunze uko akafirwa akusi kuguma pane tariro pakufunga kwako zvaunotendera kuti pfungwa dzako dzikuitise ndo zvichadhitamaina kuti vana wakasirwa uchavarera sei. Chinhu chandoda kunyanya kutaura ndechekuti maadvice anouya achibva kwakasiyana siyana. Chakakosha ndechekusarudza advice yakanaka nekuti dziripo dzimwe advice dzinozonyangadza upenyu hwako. Kana wafirwa ratidza kuti iwe uruda kurarama nevana vako. Maoko anoshanda, kushanda kwakakosha. Kana ndichiti kushanda nzikura kuti wazowana basa here kumunhu kwauri kumukira. Ndati ini murume wangu asati atumbufa ndaita zvemusika ndakazvijaira ndaigona ndakautanga musika zvekuti ndaiti ndikaenda kunohodha kuBotswana pandinoenda ndichitengesa pezvine zvasara pandinozvisa pachitebhu apo ndakafunga kuti kundikanoita zvekumadomasi ndikaisa saka kubva pandakazvitanga panambozviregira zvakaramba zviri mumandiri nyange ndikahodha zvipi hazvibvi. Saka ndiri kuti maoko anofanira kushanda. Murume kana achinge afa inini samai vasara ndatorwa model yevana. Pane zvinofanira kuonekwa nevana mandiri zvavafanira kukopa. Saka chinhu chinonzi role model chinhu chinokopwa. Saka inini ndinofanira kungwarira kuti zviri kukopwa nevana vangu pandiri ndezvipi. Ndiri kutaura kumudzimai asiyiwa nemurume zvii nekuti inini ndaandega ndiri kuguruma vana kusvika vazova vanhu vakuru vane dzimba dzavo vane mabasa avo zvii zvavanozoyemura mandiri. Chii chakanaka chavanozotaura mandiri. Ndedzipi shamwari dzandinotamba nadzo izvozvo zvana shamwari izvozvo zvimwe zvacho zvoda kuonekwa kuti type yeshamwari magurupu nyaya dzemagurupu ndeapi magurupu andiri kuita nezvawo. Hapasi pese pekuti ndikashayiwa ndinofanira kukumbira kana kupiwa. Kushayiwa kunoitika kunyange murume ari mupenyu munogona kutoshaya ukangoziva izvozvo. Saka kunyange ndikashaya murume ashaya ndinongoziva kuti sauti yapera nhasi mangwana ndinaye azvishamise. Pane paingagara mazuva ese handina sauti chete naMwari mupenyu hakuna zvakadaro. Mwari anotaura mushoko rake kuti ndimwari wenherera neshirikadzi. Ndinomubvunza Mwari kuti imakazvitaura kuti muri Mwari wenherera neshirikadzi. Kana vana ava vakaonekwa vasingachaendi kuchikoro anonyara ndimi nekuti makati the husband to the widows. Kureva kuti imi ndimi akutarisa vana vangu ava. Saka akaonekwa vana ava vasingaendi kuchikoro vasingadyi vashayo chekupfeka ndimi munonyara nekuti ndimi matora nzvimbo yakumbulani. Ndiri kutaura kune imwe shirikadzi. Ndiri kuti kune mudzimai ari mumba kana utori mumba murume arimo
dananai, wiriranai, shuvanai, itai zvinhu zvenyu pamwe chete, rayirai vana venyu pamwe chete, musachengeterane zvigumbu. Pane inozonzi nduru inovava iyai, inoitika pamunhu wekuti akatadzirwa nhasi ozvichengeta, tadzirwa mangwana ozvichengeta, uda kuzoita sei nazvo? Wauri kuchengetera wacho ndiye waugere naye, waunongoramba ugere naye. Saka panguva yaMwari kana ichizinge yakwana, paanofa ndopaunozoona kuti zvaunga wakachengeta hazvina zvazvinoshanda. Dai wakatodanana, dai une chinhu chinobatika chawakaita, dai wakatowirirana neumwe wako, dai une chimwe chinhu chaunoita, nguva yacho haina kumira mushe, haina kutaurwa naMwari kuti musi wakati wekuti unongwara. Ko akabuda musingataudzane maane mwedzi kana masvondo kana mazuva musiri kutaudzana, obva aenda, obva anofa, unotangira papi? Ndiri kutaura kune munhu ane murume nevana mumba. Hatirambe kuti munotadzirana, but ngazvive zvenguva duku, muchirangarira kuti zuva irori rakashanyira vari kunzi shirikadzi rinogona kushanya futi nekumba kwenyu. Ndofunga ndataura. Pane zvimwe zvandaida kutaura panyaya yekuti nevana tinobatsirika sei. Munyika umu bamunini mune vanhu vamwe vokuti vanongomutswa naMwari. Zvaunenge usina kutombotarisira, unogona kungoita dzimwe mhuri dzinongomutswa naMwari, dzimwe dzinongomutswa kunyange nekumachechi, dzimwe dzinongomutswa mukugara. Saka ndiri kutaurira kuti iwewe uchishanda nemaoko ako, Mwari vanomutsa zvimwe, nekuti Mwari vanoti kuna Mozisi, unei wakabatei? Kuti ndine tsvimbo yandakabatei. Saka Mwari vanokuti unei, uti ndine musika. Woropafadza musika nekuti uri kushanda. Mukuropafadza imomo paunonyanya kuomerwa vanogona kutuma munhu. Mwari ndo vanotuma pese paunopuwa chinhu, hazviuye nje. Tenda nemoyo wese nekuti hazvina kuchipa. Ndiri kurangarira kuti izvozvi pane organization yemawidows yakatangwa navaKireni Zuru navamahachi naChiremba Marisa vekukuwadzana uku. Vari kukokorodza shirikadzi dzevaimbi. Uyai tiungane tinzwe kuti muri kurarama sei nemhuri. Tinamati tinzwe kuti Mwari vanozotiitirei muupenyu kuti zvinhu zviendeke. Ndiri kuti chinhu ichi kana kuti vakazvifunga sei, zvakauya sei mupfungwa dzavo vanhu vatatu ava, hatitozvizivi, takangoona vaakutitsvaga. Ndo pandiri kudzoka pepe kuti ini ndichishanda ndichinamata kuna Mwari, vanorangarira nherera neshirikadzi, pane vanhu vanongomutswa naMwari. Utoona kuti pane zvinhu zvaakutoitika. Chiremba wakabva wataura kuti imi nemhuri dzenyu, angorwara anouya pano pasejari yangu pakuwadzana tu apa, tinokurapai mahara. Zvinhu zvekuti handizoti zvakabva nekupi. Zvikanzi izvozvizvi pane vari kutoti vanhu vachiuya mashirikadzi, nhamba yavakataura, vachipa mahamba echikafu muwane zvekubatsirika nevana. Tatisingavazive kana kuti inini kana zita racho kana chini asingarizivi. Ndofunga zita randengoziva ndirongoti Kireni Zuru nekuti anoita sei anemba. Asi zvekuti zviri kurongwa naMwari zvichida kushandiswa pana Kireni Zuru navamahachi navaMarisa, Dr. Marisa, andisingazvizivi. Saka ndiri kutaura kuti kamuraramiro keshirikadzi nenherera, kana uchikatanga kudai so, unogona kufunga kuti maiwe nyika inotongei. Asi Mwari vane vanhu vavanoshandisa munyika imomo, vana vachitokura zvichiendeka. Iwe uve shirikadzi yakatendeka, yakarongeka, inoshanda, isingamiriri ngokukumbira, inotya Mwari. Right. Sando kuna Onias Mahachi, Sando kuna Kireni Zuru, Sando kuna Dr. Marisa. Wapiwa Sando hapa na Mema Gaya. Andida kuwakoka Mema Gaya vaye kuchechi kwedu ambuudzawo vakadzi ava vatinetsa. Mema Gaya lero basa mazviparira
namba dzamai Magaya 0783 544 718. Taurai nawo nyika iponeswe, vanhu vayanane, vanhu tigarisane zvakanaka, tinzwikirane tsitsi. Namba dzamai Magaya 0783 544 718. Kutenda zvikuru kuna mai Magaya kamaita basa imimi. Kutenda zvakare kuna mukoma Abhisha. Kutenda zvakare kuna Radio Matanuke. Kutenda zvakare vese vakaita kuti chirongwa ichi chinge chibudirira kana Samson Tawengwa. Chaona Chembere. Mamrodi Magaya. Sando dzenyu pakutenda zvikuru. Amai Wise Magaya pakutenda zvikuru. Mai Jaden na Jaden Zulu. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru nerutsigiro rwenyu kuchirongwa National FM Gamba reManzi. Right, umwe ndiana apa Mai Fadzi anzi igamba kadziro ndi Herbert Chinemoyo. Kuzoti zvakare kanzi mai guru vakanyanyawo zvavo, ini ndinototedzera tsoka dzavo. Murume wavo akafa, inini mudzimai akarohwa harohwe, andotedza tsoka dzavo, mudzimai harohwe. Ndimadzimai Oshi. Kuzoti zvakare ndiani uyu anzi ndiripo pachimuti ipapo Mr. Anzi nai mukoma wamali munogara muchitaura nezvaHenry Chaoma, ndiye here wandakagara naye paHarare Central Prison 1985. Kana ari iye, if you anzi kana ari iye, can I have contact yake? Ndonzi Ruben Dekwe. Iye Henry kana akateerera, namba dza Ruben Dekwe idzi 0772 988 974. Right. Zvikanzi Kumbu kutora bike kumusha here, anenge ainyimawo chapungu chaicho ndi Johannes Makumbu ari pa Heathcliff apa. Sando kuna mai guru awo isapatina kudya kwengirozi kwakaprofita kare na baba Johani Mai Fadzi Huchi Anthony Nyandoro kwa Mtoko pakapondoro. Hanzi Mai Fadzi chokwadi chakanaka, rambai makadaro. Ndini Carrot Will guruweko. Kwanzi tadzidza zvikuru Mai Fadzi mudzidzisi chokwadi. Kumbira regerero kumudzimai kunodiwa kudzidzirawo ndi baba Munsaka vari kusiya bhuwa. Zvikanzi Mai Fadzi vane dzidziso yandada. Ndini Norman Gunura ndiri pachitungwizapo. Right. Zvikanzi asi mai guru avo ndivachihera kani nditawanda mafusire ari kwaGutu. Zvikanzi keke hanzi nhaka mukore uno Mai Fadzi so tavengwa mudzonga pa4 Sisters kuchiweshe. Zvikanzi vari kutaura dama rakanaka mai avo Daniel Shumba. Aya bamunini Abhisha vari kudzidzisa isu vapenyu kuti titange kubatsira vanhu vemumba tisati tatanga kuita kunge vanhu vakanaka ndo vekunze. Mai Fadzi Huchi sapatina ndi mashawo mnhanga madziva kumushowani uko. Right, amaro ati raiwa yanga iri nguva yakanaka chotatandara panapa. Ndichakusiyaka muna mai Mteto wanditika kusvika zvanaka. Inini hangu ndakurowa pasi ndotungirawo kumusoro sina nyanga pasi. Ngatisanganeka musi weMugowera madeko nenguva dza 9 o'clock. Ndaenda hangu inini.
mai Mutetwa, ndinonzwa kubatikana chose nemashoko andaudzwa iko zvinezvi. Ndabva ndabatwa panapa namaifadzi, maiguru maifadzi vachindiudza kuti ivo bamunini Abisha Magaya vashayika nhasi, kuroti vashayika nezuro, nekuti apa 12 dzatokwana, kuroti vashayika nezuro. Tinoti kwavari mweya wavo ngauzorore murugare. Ndogara kutaura neni kuti kazhinji muriwo unonaka haugare mundiro. Muchivarumbidza pa muchiti pakaita vanhu vakadai vairi vatatu vanotaura chokwadi, ndofunga vanhu tinoziva kuti aiwa ngatichengetei vehukama kudarika vekunze vatorwa, muchirumbidza iye kaAbisha. Asi tine urombo kunzwa kuti atisiya. Tinoti tarasikirwa chose, kunyanya kumhuri kwaMagaya. Aiwa, nemudikani wedu uyu tinoti batai basa zvakanaka, nzwirai nyasha panguva yakaoma iko zvinezvi. Dzimara mupedze basa, muradzike ngazororewo murugare. Abisha Gibson toti zororai murugare, nzvakubatikana chose. Ndosaka ndandichizama nhare yavo svondo rese ndofunga popo vaitandadza nekurwara. Aiwa, tinoti zororai murugare. Ndatenda hangu.